Good morning, people. Good evening, people. Good evening, guys. Good evening, Master. Say, ndokumbura to share live. Wese akabirwa mari. Yo. Wese akabirwa. Wese ane kesi pano. Ngoita imve mango uya. Nokuti makawandisa. Munzwe zvirikuitika munyika shura. Zvirikuitika munyika uchiuya share live and ubve wadedza vako. Vamakanga muinavo kumagrupu enyu akasiyana vari kuchema nenyaya dzemari idzi. Uchiuyawo ibva wadedza vako kuti makawanda zvokuti ibva wauya nevanhu vako vamakaita navo zvemari kana kuti vamuri kuziva kuti vakadyirwa mari nevanhu ava. Ibvai mangouya mese guys, ibvai mangouya mese nokuti mese mune mastori akasiyana and iye Luku wacho nezuro ndakamuona mucomment section. I saw him in the comment section. Look uyu achipindura mucomment section ndikamuti do you care to tell us the side of your story mucomment section, and ipapo hana kupindura. Ku inbox kwangu akanditi vanhu ava vakandibvisa kuti ndive leader we project here. Hanzi pakapinda vamwe vanya menoti ndiano vakachuza kuti apinde SIS hanzi apinda ipapo ndakavaudza kuti mari inogona kuzonyura vakandivhotera out, saka I've got nothing to do ne scheme iyi. In fact mirai nditsvage ndinyatsotaura zvaakataura, mirai ndione zvakaipa kudzvanyirira vamwe vanhu kudya zvevapfupi nekureba, zvakaipa wow. Eunice, thank you, Eunice. Thank you, Eunice. Yowe. Inga. Mwana wangu Eunice yepa diaries wandolizo imbomisira yo malavu nema likes. Mwana uyu imbomisira mune murume wake zvese. Iye nemurume wake zvese yo imbomisira malavu nema likes guys. Imbomisira malavu nema likes Eunice nemurume wake. Zvakaoma ndigona kuzvitaura chiteganisa zvitauri zvingamutsa godo nepamuromo asi guys, aiwa, she deserves my love nema likes sure. Yuki ndogona ngokutaridzai kudai so chete kuti muone inga zvakaoma. Yuki tamufonera after right. Segai timboenda kwaLuku. Hanzi new leadership was elected after mirai tione Luku ushu. Right. Akapindura kuti good day, ndataura naye. Talk to Becky. I don't know who Becky is. If Becky is there, guys, can you please also take Becky? Because Murume Uyu has to give people back their monies. Hans, talk to Becky. I'm not involved with ZMNP because investor agreed that he takes over while business was incomplete. This has caused ZMNP to run loss from 185% profit to 100% loss by agreeing that a new committee takes over. I'm now ex to the ZMNP and I am in the United Arab, whatever menu. If the new committee has continued, then it's total loss that you have to go fixed at SARS. By the way, I think it's not necessary to discuss with JOG investors, as I don't know, but convey message to the investor. They agreed the new committee takes over, so I am out of this. And so that's what he said. And Becky is the new person. I don't know. That would be good if Becky akawiyao Becky uyichizochi side because nyaya is so far. And still saying to start famba safe. And still so understand that muna katika kwenye nyaya animona akandiboa animona ndisadenda kuignore nyaya. But after seeing which more than 10 people for machungo wena agents akasiyana ndazongoti saka uyu munhu chitori game chake chaita chitori game chake chakutongoita munhu chitori game chotongobira vanhu achimboenda akadaro achitongoenda saka ndikangotirega tibate nyaya iyi titauri animona. And then so that we alert people kuti vamwe chichi kuitika kunzoko vazive, because this guy apparently haasi kumira hana kumira ari kuramba kuenderera mberi nesikamu yake akatovhura mamwe magroups right now ave kumasoto kumaLesotho ndizvo. So I'm thinking kuti ndine mafriends emaLesotho chapa profile yake vakande kumagroups ekumaLesotho ese kuti vazive kuti munhu uyu iskamu
ari mugroup remalisutu right now ndopaakuda kutanga kuti aite zvekuti anzi ndinoitira vanhu mapermit. Apparently this guy akatora mari dzevanhu ma1.5 pasocial media akati ndakuenda kukoti ndakunosungisa minister of home affairs andika mutsoladhi ikokoko kuningikiri kuSouth Africa kuti sei wati nyima mapermit ndobva aisa ndobva anofyiwa hati kukoti. Handizivi kuti ainoisawo minister kukoti iye akamira vosani anyway it's none of our business hazvinei nesu anoona but nyaya yeni ndeyepamari right. Ndinokumbira admin iri mucomment section kuti munyore number so that mavictims afone tinyatsonzwisa nyaya yacho because pari kubuda zvana bheki pari kubuda nyaya dzakawanda acha understand kana kuti mavictims angachisenda mamessage kuwhatsapp can you please call in phone aitinzwe aisisiri time yekunyara is no longer time yekuti hanzi ndinonyara ndinotya then ndinodini kana uchiri kutya then hauna kubirwa. And I found out that the lady that I was talking to that day also andika angari girlfriend kuti kune zvimoto andika angari girlfriend yaluko aitola mari zvinhu zvakawanda zvinhu zvakawandisa zvokuti do. Mwana zvinhu zvacho zvakawandisa zvisingaiti zvakawandisa zvekuti zvinhu zvacho. So abandi vamwe ufuta vatobva kuposta ava vari kuti vakainvesta 15,000. All right. Going to try kuvafonera tinzwe. Tichafonera vese tinzwe. Because nyacho andisinyatsoinzwisisa nokuti panenge pane mamwe mainvestors here zvikazoita take over. Saka ndakuzozvisa nyaya kuti takafamba setifani tiwane kufamba nayo. Hello. Hello. Hello Sister Melly. Muri right here. Musha magasimba here. Musha muri free. Ndiri free. Right, ndiri pa live. Nenyaya yabheki. Saka tichakotanga. Imini you are one of the people wauya kusema makawanda mauya but ndangosangana nimi ndimuri pa top. Ndichafondera mese. Tiudze kuti kesi yenyu imini yakamira sei. Chii kuti muzopinda apa zviro zvakaitika. Ndiduka akangotiluwawo kuti tipinde mune izvozvo zvemainvestment izvo. Akatanga achimirira nenyaya yeZMNP yemapermits wanditi. Zvemapermits izvo saka paakangowina ndobva akanga kuita magroups akawanda. Akawinei? Saka nenyaya yekuti akawina kuti akawina such but akaita kunge akatimiririra. Handimazvo akati hanzi iye ari kutimirira kuti vanhu vakwanise kuwana mapermits. Aingobuda all over paTV panews achitanga ari kumirira vanhu vemapermits edu mazeta whatever iwa yatina mapermits edu. Imini mira imainini. Imini bekati uyu anzani luku achinda kukoti hana kuendera kuti muri pakupiwa permanent residence because masvika ma 5 years muri muno. No, yanga isiri nyaya yekuti mapermanent res. Permanent res yaizongoitawo another option. Okay. Yanga ichizongobuda imwe option yekuti since vanhu vanga vachingoti tave ne more than 5 years. Okay. Asi we're not sure about my PR. All right. Ndobva zvaita sei? Saka ndobva tangoona kunge tamirirwa saka vanhu we actually developed trust mumaluku. Saka iye he took advantage ndobva tanga kucreata magroups achitishowa mavidhio andakutumira I think it's just a few ndine mamwe ari mufoni achiti vanhu ngatibvisei mari toda kuti tiite mainvestments ekuti mazimbabwe dzekuti tikosekuta something tiri muno then tozokwana kuzozvita carry over kana tave kana kuti kuzimbabwe togona kuzobvira futi also something chemabhizinesi izvozvo zvelike farming izvozvo. Saka takangopindawo mune that thing zvichinzi vanhu ngatibvisei mari munhu togona kubvisa stokvel zvakadzi yekutanga inogona kunge iri stokvel yekuti unogona kubvisa amount yaunokwanisa from 200 stokvel 200 upwards any amount yawakwanisa uchibvisa every month tichiiswa maaccount number vanhu uchingotsveta mari uchiitsa and then kozoti yanga iri yebusiness yega yebusiness yanga iri once time off yekuti uchoose kuti vakuinvesta mari. Saka vamwe vaingoinvesta kana mari yakatowanda but iye aingotaura madetails pagroup not knowing if it was true. Vamwe it was all lies atichatozivi. Okay. Saka ndobva mapinda imini pa. Vakapinda vakabvisawo mari. Saka ini ndandofanira kubvisa stokvel yangu over panozva pachipa 12 months. Saka ini ndakangokwanisa kungu handazobvisa over that cream ndakangoti this thing since ndichangotanga handisina kubvisa stokvel for 6 months. I only paid stokvel for 3 months then I stopped.
ndichingatadaona result yacho first time at the end of the year. So I only paid for 3 months. Ndakapledha kuita stock for 5,000. I only paid 3 times. Okay, saka makabhadhara ma5,000 any 3 ka 3 kwebva mamira. Saka mabhadhara imini mamira. Stokfen yenyu yanga iri supposed kuve jury. Yanga iri June December. Iyandikati December. And I'm thinking my dates ako according to the way you are ruled. So ndakamuti into zvomwana wangu arikuenda kuhigh school. Amene ari kuhigh school akaenda from 3. Saka ndikamuti ndamari yangu ndizozopera mabhills angu emwana echi ekuboarding school. Saka andakati mari yako ukabvisa unozoiwana iri 3/4. Ndomapromise vakatakangoitwa isusu. Saka angodzima amino. Takangodzira ukabvisa saka ina ndakabvisa 15,000. Yaizova kana about 45. Certificate changu yandinaro, if you want I can send it to you. Then you can see my details aripo ipapo. Aitoshowa ipatonyora kuti munhu anoexpecta kuzopiwa mari yakati. So I was supposed to kuwana mari muna December. And then muna December, that's when he started now to jump. Then he started kuti hanzi vanhu vari kuodita, and then he started even to travel. All of a sudden he started to travel. Initially ndakabvisa 315. Mirai, initially ndakabvisa 315. Pana December ndakanga kupiwa mari. Ma? Ndakutota ndidzima nokuti kukuitira inoisa nditi keto. Semunhu angabvisa 15 pana December ndakanga kupiwa mari. Ndepanopiwa iri 45 ka iri 3/4 yandokukudzayi. Chaipata 15 times 3. Ndopiwa mari yangu iri 45,000. Alright, saka makabva mastopa kubhadhara mukati ndomirira ndikuzopiwa mari yangu December. Ndakangosezvo iri first time thing. Saka December asvika makubvunza mari dzenyu ndipo makatanga kuudzwa kunzi pamunondo pamusasa. Exactly. Ndopakatanga kuti pamunondo pamusasa pano autanga kuti I'm traveling here, this and that. Vanhu vari kuodita. He started talking about auditing. Hameno zvaingotaura zvemaauditing zviripo izvo. Okay, saka zvadaro ndobva zvadini makadzimana here mari yenyu? Anditi akabva anoka magroup ake ose. Ukamuindira inbox, even if I can show you my inbox, machat naye andinawo. He just blue ticks and then he keeps quiet. He doesn't even answer anything. And then all of a sudden chiki achinja akudhila nezvezIF asiya yedu ZMNP yeminje mainvestments anyarara. Now he's now dealing with something else. ZIF izvo zvaari kuti vanhu there's no need for payment. He wants to act like ada kubatsira vanhu. Again kupinda paspotlight. Okay. Kubatsira vanhu. Now the thing is free. There's no need for you to pay. Because pakatara mazZIF we even paid my 1.5. And vanhu itakawandisa. He created a lot of groups. Alright. So he had to put us in different groups. Kutisana no one that is in one particular group. Alright. Saka mubvunzo wangu muonoti pane mapicture imwe ndatumirwa video na somebody else ari mukati mehuko dzemabroiler dzaangachita kavidhio kana kavidhio kaita sekana ndiwanitumira right huku idzo project chiitwa maiziva here. Pane vanhu vakatombovhizita kufamu sometime in December. Some ladies vakaenda kufamu ikoko vakatoita there was supposed to be a party yanga iriko muna December. Saka this party it's a get together with my investors tizivana handiti. Saka zvikanzi munhu anofanira kubhadhira 400 to attend the party ukwanisa kuwana kudya and then some of us we complained tikati 400 is too much even for a party tikaramba. That was the main reason I had to drop out. But 400 you never know, we can go out, we can actually eat. So I had to drop the whole queue, we could drive all the way when I would drop it. But you know, but there are party but there are 400. But that's I get so much. Then a few people who attend. I got to post some pictures per group mostly it was women vangavariko. Saka mukati huku dzavawo dzese idzodzo akaita project yaitoveko vanhu vakatoita na project but project yakazoita yake iri 1 he benefited from the program ari 1 hakuna munhu akazobenefita. Akatobenefita egaruka because no one even got even paid. Hapana kana. That is when vanhu takazotsamwe ndakativharira kunze. Then we ended up creating now a group iri kuranwa navamutaura kuti beki is the one now who's running that other group that many vavo vanonzi beki. Saka beki ava beki vakapinda paproject ipi yake.
No, he hasn't started, but he wants to start now. It's like he wants to take over that farm in Aluki. He's trying to want to take over. Take over, say Malisi and everything. Juli Mustara Beki. Mustara Ranuku. This farm, it was rented. It's not bought. He was renting it out. Under lease. All right, so listen, you still want. He was even asking for Maria rent. Maria rent. Then I'm gonna hand over the farm to someone else. That's what he's telling us. But you guys, let's make one thing clear, Panap. Antika, you are not going to fall into another scam. Let me tell you with Zimbos and man. Antika, projects that does not involve Mari. Please, whoever will take over, stay away from such projects. Because the person chiramatanga jiri right. Pamberi apo mucharo wa foot game 10 years. Because panika moya kana ndike akapata mari yakawanda. Andiko akufila kuti anotaka kuti inga wadi luko akadya apana zvakaitwa. Saka ndiyo game ngoma njiye. Stay away from this. You are very correct. You are very correct. Like now, this Betty guy, the one who wants to take over now, can you imagine Kutivano now they are putting money in his account? They are putting money in his personal account here. Mazimba, then to 1 year down the line, to his account. 1 year down the line, but you alone, do you know him? Makasanga na mapirwa mari na luku. Ndiko makasanga na beku ya apirwa. Now I want to take over. I'm not. And you are right, Sister Melly. I'm not paying. I even said it on the group. I'm not paying for round 2 again. But some people, they are being lowered. I want to but I want 2,000. You are because he even put his details. Paningia tina group investment here. So we only had to find out account number because I was even asking my details are the pop-up. Here I can go on 2 accounts. She can see Pastor Baker. And he's the one who's pushing people to let's start another project. So you can just think on the agenda in before Mirai, my sister, before second look was Mazimba. Please, whoever is involved in this, Muruda continue foot, it's another scam coming. And it's another scam coming. Hakuna my investments right now. Ask the UK ladies. The UK, the nurses here, the lawyers here, the UK, they trusted another source. We're talking. But I 10 million. Right now, she's nowhere to be found. It's another scam coming again. What's stopping you to work on a project? Let me give you an advice, guys. In Indapeta Murio, I did Murio Kufam Kurastenbeg. I went and rented a plot. I rented a plot from this white guy and I bought a paper, but to panel Jakashiba. Ndikataga my own tractor. Ndikataga one irrigation. Ndikataga kuta project ma vegetables. I was the first kuta ma project ma yemuri wo Murasenbeg. Ndaisa play my shops. I could not even use the whole land yakangandipa. Vamwe vakaona vakauya vakabvunza ndikati endai kune muridzi. Takazenge tatowanda umwe nomwe akutonye kumalawi vakupindawo umwe achipuwa pake munhu achirima tichinotengesa iko zvino zvazara ndikaona kuti ndakazona zvanga zvakuzara mubhadasiya hanoona you can actually look for a place yaunokwanisa kuenda wega waunotsvaga nzvimbo you negotiate nemunhu unopa mari yakati woisa mairrigation scheme ako kana uchida kurima kana uchida zveugova kamatanga ako euku andika then you do your own project sitafuka ikoko woita contract dzako nemashops kuti nchange ndida kusupply huku dzangu pekg mari yakati uchinzisa huku dzako you don't need to be a group and you don't need to be a group to do investment. You can do your investment only one because investment is a group
kuitirwa mari. Right now you are busy putting mari mu account ya Becky uyu. Personal account yake. It's not even a business account. In a one signature. In a one signature. Ya Becky. Come on. Business account and the Mazimba not kuputirwa or what? And I'm so even confused. I was even asking in per group. Kutokoma iko account ikishwa muningia murikutipishwa marit. That's honey. And then he even had the guys to tell me it's my account here Becky. So because we don't even know him. Apatomisra Marima account. Maybe he's even trying to retrieve his money. Akaruza kuna look through Vanu. I don't recover my of course he's going to recover his money through you. The big guy, you could see Tinokuza several times. Tinokwamata pano, Hamunzwi, Hamundi Kujinzwa. Tinokwamata every day pano. Hamundi Kujinzwa. She couldn't have told you to come comment section kuti vakwana papis mai rikwana papi pamari dzina Beck. Musadzoke pano after 1 year. Kana kuti after some months kuti takazisa mari kuna Beck, musadzoke pano. Ngikuizo kune vakutituka izvo kuti rikwana pai. Makoguza anotaka kusure so ku background. Muchitofunda na Beck uya, muchitofunda na kuti mazvona kune munhu aendesa mutengesi varikwana papa nyaya mari dzenyu. Imari dzenyu asimangwana. Chokwadi chiripo ndechekuti iskam Becky akambobata mira tumboisa sense kuwa mweda. Becky uyu makambona bank statement yake. Who asked for Becky statement mkambona kuti mune mari makoni make. Probably yachiti msambara asinambovera akabata 100,000 mukati mupenyu wake. Ndio munhu amuri kupa mari. Pamwe kana yakatova 100,000. Pamwe anambovera akabata 20,000 in his or her account. I don't know kana tumuri matumukadzi. Ndio munhu amuri kutasa kumupa mari more than 20,000. Do you think he will give you back that money? Do you think kuti mukaita hukuza idzinenge dziri 5,000 imini pakabuda 50,000? Do you think achakupa imari? Because akutozviona atovaka. Akutozviona tenda kunyika yekuDubai asina kumbotsika. Just like what you did pana look uyu. Look now is akuti anoenda kuna Dubai. Mukazvitsvaga Luke has never been to Dubai. Musasaka kutorera imari dzenyu. Asina kutorera, he has never been to Dubai. Makampa 3 million. Akakonekta close to 3 million plus ma investments huku idzo dzakatengesa idzo dzirapo idzo. Makatengesa imini huku dzanga dzakura kaidzo. Dzakanotengeswa huku idzo. Ukaitwa maybe dzimwe akaita mari nei. They're not even getting a cent. Pakatoipa SIS MELLY. It's bad. That was situation. Now we are in debt because of Luke. I think we are struggling because of him, and him is enjoying and he's busy posting, saying his own things. He doesn't even care. He's not even addressing it. Ataura kuti the moment yamakaisa munhu andika makaita 100% loss, meaning to say kuti hapana mari inobuda. Ndizvo ataura wani. Ndizvo ari kutaura izvozvo. That's the moment, but he's just lying. He's just trying to get away with it. Vasikaisa munhu panzvimbo ndakadziswa nei nekuti iye he was quiet. Anga agara atongovhara ke vanhu mari kudhara. Zvakaoma. Right. Tatidzokerei kuna Becky, kuna Lukushu. Animona Luku akatizvo right now ndiri kuDubai. Andika nemari dzenyu ndokwaari. Do you know where Luke stays? Munoziva kunogara Luku? Zvinopisa hasha so. Saka imi murikutoza kumutire. Saka imi murikutoza kuti makatomupa mari manga musingadozivi nekwaigara. No one knew where he was staying. Most hapana mnaweza kunogara makamupa mari. Hakuna 3 million. Hapana mnaweza kwaigara. Kana vanachamatovhunza madresi ake because nhasi patobuda imwe ruma yekunzi anonyomwe mukadzi waari kunzi waidana naye ari kunzi mwana angaita mwana then akabva hanzi mwana wacho hanzi abva afa olopesade mangotanga mwana kublinda munhu nemukanwa. Saka yaposwa mumugroup and then Luke wacho abva atongoita zipi kwanzi vamwe kutaura kuti hey that child ari kunzi akashandiswa for some initiation. Mamemo zviri kutaurika. Yes, atiri kutaura yes, but chokwadi chiripo ndechekuti
vasikana vese vainyengwa nokuti mugrupu renyu ramanga muri iri mune vakadzi vese vanga varimo, vamwe vevanhu vamwe masingu vakanga vachirara naluku, vamwe vane manudzu aluku akabuda. Pane one lady ane nudhu iripo akabuda pandikiri pamapictures andakaposta aya ari kuthreatena anonzi Petronella kuseri kuti anzi wakabudisa picture rangu and I want to sue you. You cannot sue Petronella, my dear. You cannot sue Petronella because iwe kama uchivata na luku iwe mukadzi urikuthreatena Petronella ukangomuthreatena, you are going to get what's coming to you. Haungathreateni Petronella kuti abudisa information. Petronella wacho also, he was also sleeping na luku. Urikona vese vanga vachivata na luku vana saka vaivatigwa kupi naikola vanhu vavaivatigwa kupi vasingazikumba kwa luku vaivatigwepi vanoziva kumba kwa luku vaivatigwa kupi vanofanira kunge vachikuziva. Saka pari kushoya kana munhu vana ari kuita come up kuti ataure pamberi apo, saka vari kudya nokuti kana vakabirwa mari why would they keep quiet? Saka vari kudya nokuti vai kana vakaisawo mari dzavo guys dzakanyura why would they keep quiet? Hanzi vaivatirwa kumahotels agreaita marelationship anzi ane vana luku ane vana all over, ane vana all over kumba kwavo kuharare anavo vana musanditsanaro zvandida kutsvagira inyaya yaluku noda kupa information makunditsanaro makutonditsanaro imi momuzivira magrupu, imi munomuzivira magrupu renyu, ini ndaita mainvestigations angu anditi luku asi journalist here anozvitunzi journalist Mufaro. Saka ndizvizivirepi izvozvo? Luku anobva kuharare ndakutsvagira munhu wenyu masikati ndakatoenda na 4 ndikasina nditsvaga information anditi munhu ari kundipa information munhu womumbava naluku ndoda kutokuudzai nekumba kwana luku anditi ndoda kupa information yekumba kwana luku kuti munosvika ikoko kana zvaigona chibatanai muinde kumba kwana luku anditi anzori nasisi vake ana sisi vake vasingatodi zvese zvirabhishi dzese idzi. Alright. Anza ane vana all over look uyu but haanoita zvinhu zvake ega but anine vamwe mufamily look uyu takambozvinzwa izvozvo handi mazviona hanzi abatana aita zvinhu zvake ega mufamily like hama vakatoshamisika vachinza zvitendo zvake panapa vakabva vaona mapicture akabata mari and everything. Look had no money at all, aitongori munhu aitongozvitamburira right now anozvinyaisa mazimota mahombe anenge achinjanisa nemari dzenyini. Saka I managed to gather information yekumba kwavo, so imimi ndichatora action ende zvekuti Dubai ratove drama. Even hama dzake arimo muSA imomo ndo maari ari muSA ndo maari asi kuti hama dzacho dzakachinza dzaiti kuti vakambozama kutobvunza kuti muri papi tisvike kumba kwake handi kuti kuzikama. Alright. Kumba kwake handi kuti kuzikama. So the only thing chamunokwanisa kuita right now imimi kasiyanoziva ingamchida munhu South Africa mushai munoona kana makabvisa ma 5,000. Let me tell you ka chidhindagoriya but sometimes it works because South Africa ndozvainotongoda. For you to survive in South Africa you need to be like South Africans. Animaona luku hamungashai panogara muSouth Africa namuchida mabvisira makaita ma 5,000 ka mese makawanda. Animaona kutsvaga private investigator chaichaiyeka haambodi mari yakawanda kudaro 20k munosira mapiwa location pamba pake panogara muSA zvapera the rest moita yamada mapedza masport. Ivo mapasta Bekika ndo vakachuzwa as a chairman to help us with that, but mafigures avari kuuya navo kuti hanzi ari kudiwa maprivate investigation makutodligawo mari napasta Beki nemaprivate nemapraise avakutoya nawo makutodligawo mari. Imimi iwo ninge wakachangamchangama. Why can you not find your own investigator hodza umwe tindawana find maquotations umwe nomwe ngatsvage maquotations mota come back to the table hanzi indakaona uyu you talk to them vese animaona then motsvaga kuchuza kuti muinde naye hashaipi Beki picture yake itoripo zvayoyo Beki hashaipi. Trust me kumasutu kuda kumuvharisira nichamuvharisira kumasutu kwaataka kupindawo tichavharisa kuti asatore mari dzemasutu ndichaka kumasutu group ndokuposta kumashamwari dzangu dzokumasutu voisa kumagrupu ave kumasutu ikoko animaona but imimiwo kuti mubate munhu because mari yatitsara payakawandisa South Africa vachinotonesa kuwana inotonesa kuwana ndeyekutohasila kudaro kuti mungomupa mari just like that ongotobreka pamusoro pezvokuti hamuna zvamondiita ndichakutumirai vanhu because ari kuteresina munhu hanzi mugara mamuchitinesa muSouth Africa munomu unogona kungofa munofiwa saka iye ndiye achafa. Animaona because vanhu vakatorera mari vakawanda. You can't threaten munhu wakatorera mari kuti uchafa. Hakuna mwari vanoshanda vachidaro. Hakuna zvakadaro.
usina chawaita makapinda muya wakanaka mchiti kuita ma-investment ati iye ndiye akubirai otinoda kuuraya kamusoro pezvo. It doesn't work like that. Azvishandisa izvozvo. Azvishandisa izvozvo. Saka right, ndoda kuti mumbodona timbonzwawo umwe kuti zviri kufambawo sei. Asi tichipedza apa kugroup renyu, kana muine grupu raasiri edimi kugroup, ndikubatsirei kuti moita sei kuti munuti kuwane munhu. Sismeli taureni uyu akanzi Mata. Pane wamuonera akanzi Elder Mata ndiye muridzi wegrupu rimwe risina vamwe vasina basa, ndiye akarikreata Mata iyi. Tozvi akanzi Mata pinbox kwenu. Mamona? Andisati ndaona mira chona. Pane akanzi Mata so. Ishamwari yangu aisa meseji similar kune yangu. Hanacho makawanda kama uyu andichagozivi, uyu ndemumwe uyu. Makawanda ndichagoziviwo ini makawanda. Alright, imbodona. Dona timbobata utinzwe. Dona. Makawanda maisa mameseji ndichagoziva. Kuti Mata wacho ndiyani. Timbonzwa. Mazimba munogumbura so. Wona ikwa munoitira hasha kuzvinyaya zvisina kana nebasa rese tosei izvi zvikuitika izvi. Munenge makabigwa zvenyu. Mwoyo pasocial media munyepedzera kungwara pa muchituka vanhu. Makabigwa mari svinu kuseri uko. Hello. Oh. Okay, we are going to video. How are you? Yes, zviri sei? Mushe, muri sei? Ndiri right, muri kubasa ere? Ai, mandiri kuba busy. Kudunura musoro kutonura. Mukudunura. Kwenyu makadi mune murume? Ai, nina married. Alright. Saka kwa uyu makapinda sei kwa uyu kwa Luku uyu? Kwa Luku takapinda nenhau yekuti takatanga tichinzizoni time iya yange yakabuda nyaya dzemawevha yaya saka tiri vemaztp. Saka tiri vemaztp kudaro takabva tapinzwa mune rimwe gurupu nevamwe madha so murume yazviziva ekusheshwe murume yazviziva kuti maita muri kuita zvesezvo maita sei murume wenyu yazviziva here kuti mapinda madhiresa ora chaiva anozviziva kokonya yachona yange ikambomira sekwenzwai zvakaitika takatanga ari mazeta ari zvemawevha akapaya saka taibvesa kuaplachi mawevha ndongoenzi vanhu vari kurejectwa tine maztp saka takabva tapinzwa mune rimwe gurupu rainzi kune ZAF yaitungamirwa naLuku Dzviti. Saka Luku Dzviti ndaitungamira ZAF nyaya yekuti aifambira nyaya dzemaztp kumalawyers achibuda mumachannels ese maETV aibuda achirepresenta maztp. Saka manje ndandine mwana anga achienda kuchikoro. Saka ndikati ndoita sei manje mwana permit yake expire. Saka ndo patakabva namwe madzawe kuchechi kwedu pindai mugrupu iri. Murume arikubatsira vanhu nematsamba ekuti munoendesa kuchikoro vanokwanisa kuenda kupi? Motora matsamba vanokwanisa kuenda kuchikoro. Saka anogadzirai matsamba kana mabhadhara lawyer. Saka tivakabhadhara lawyer 1,500. Mazvinzwa? Ndakatenda taura. Tivakabhadhara lawyer ka 1,500. Patoti pamaslipi marisiti. Yeah. Atura marisiti daro. Ora itozotaura ka. Chinja kuitika kuti. Can we talk tomorrow? What's happening? Alright, ndakamboita busy baba vadzoka kubasa. Baba vakuzwa nyaya iyi handitika yekuvhigwa mainvestments iyi. Don't worry. Vanoiziva. Pakanaka dhiya. Munoti murume kana achizviziva. Muchida rubatsiro sekuuya kwamaita kwandiri. Haungaurira kuza murume wako kuti ndiri kutaura naSIS MELLY ava nokuti nyaya dzemari. Nyaya dzemari iya vari kuda kuzama kutibatsira. Murume haazvizivi kuti vakavhigwa mari. Isecret dzamadzimai idzi. Right, regai tindi pane munhu. Panochi vanopera here? Kaita zita ramangwana dzinocha tichataura tichitaura nyaya iyi nhasi. Right.
Hello, hey, what do you say? My mother is in another room. Yeah? Hello? Hello? Yeah. Hello? Hi, SIS MELLY. Yes, what do you say? Ndiri right. Ndaona kamusina kutipa live kana nyaya luku ndaona musina kubatikana ndikati musina kubatira vamwe vari kufona ndikati gatimbofondera wenzima takakuya nemameseji enyu ana. Okay. Ndati mune imwemba next door. Mamuti maraini mamuchimboita makuwa. Aiwa kwete makuwa edu pane zvakachimbotaurawo zvevakadzi zvokuti tionasane kuti toita sei mukurarama uyu. Alright, aiwa zvakanaka chaizvo. Zvakanaka. Saka imi muri married here asikana? Mate? Muri married? Ndiri? Muri married married. Ino handisi married, ndakasiya nangu nababa vevana vangu for some pave nemakore reasons. Nyaya idzodzi dzevarume dzokuti varume vanenge vachimbochita, saka ndakamboti aiwa chimbofamba pambai mumbonochita zvakanaka ndisipo paground. Aiwa ndizvozvo. Saka inini naluku makadana naye hamuna mbonyengwa bona luku? Hamuna mbonyengwa here naluku asikana kada patoda moment of truth? Hamuna mbonyengwawo here naluku? Munongoziva varume zvavanoita, but I'm someone who fear God, so I don't involve myself into those things. Asi makatimbosvitwa shoko? Actually, the way I knew Luku, I explained, as I told you, I explained to him my situation, kuti zvakamira sei, kubva ndichikura and everything. Actually, handisida hangu kuti ndizvitaure pamaikiri because it's a personal thing. Saka he took me as kune vandakataurira actually ma-leaders vanoziva. So I don't want to go into because it's a personal sensitive thing. It's okay, that's your personal story. Ndandida kutongoti ndihwisise nokuti ndikutsvakawo kana vakanga vachiti ajigija naluku kuti ndiwo vanogona kutibatsirawo neimwe information like kutitsvage. Ndosaka ndabvunza zvangu kuti it's not like ndinganyanyoziva kuti maidii, but kune vakabata naluku kuti pane mibvunzo yatoda kuti rinyu tihwisise kuti tiwanise kutitsvage tifambire mberi nenyaya iyi. Tine malupoza toda kukafa. Okay, I was one of the leaders. Okay, for my leadership, because my duty there was to recruit my members. Ndaka-introduce my members akawanda business. Saka imimi makabirisa vanhu mari dzevanhu akawanda business. Makabirisa mari dzakawanda business nokusaziva muchiti tikuinvest. Actually, to be honestly speaking, what happened is that this was a good initiative. Okay. The way it started, the way it came, of which it inspired a lot of Zimbabweans and Makaona. Okay. Because everyone could see that our life has changed here. At least God, actually the way we see it, especially to my own side, I said, thank you, Lord, because you have given us someone who has got a vision upon Zimbabweans. Our life is going to be changed. We knew him, actually I knew him through a Great Hope. Because Great Hope, I knew Great Hope for the permits, because my permits are 30 now. All these things through group renowned Great Hope. My permits are now. And then after that, from there, then we knew him. I knew him through this Great Hope thing, and then through this ZIF. And ZIF, we find a lawyer. I introduced this lawyer is going to represent my Zimbabweans. I'm South Africa. Vanima permit. Vakauya zvipamutemo. Kuitira kuti vasadzoserwa kunyika kwavo tisadzingwa munomu, but tikwanise kuita sei kunzi lawyer achatimirira kuti tinge tichi munhu wese anga achikwanisa kushanda, vana vakwanise kunge vachienda kuchikoro, and then maaccounts asavharwa. Saka ndobva zvanzi zvekuti
vanhu vanofanirwa kubhadhara ma 1.5 of which we contributed, and it is a registered company for ZIF. And then after that it was successful. After it was successful, everything went well. So there's part B that is going on, of which look akato introduce a part B yoyo, of which na lawyer it's still going on. Now the same lawyer, because either to change a lawyer, tikaramba, because at least without a lawyer I change, and it to the kuramba tina lawyer watata tina, of which is continuing right now, part B yoyo, but the look has sim akabari saif. Because Pande Shaitika judge is really transparent, of which we find out. Okay. Because problem again na look in the equity, Pavan Vesela Kabata Mari, Zavo, and it in look enough Pavan Marisit Avo. Because each and everyone like on Marisit, a credit that they paid their money from through look, but look, Vamaka Piwa, Vamana Piwa. So I mean that this initiative was a very good initiative. From the way to go, it was going to benefit everybody. Did you benefit something from this initiative? Yes, Party A. Okay. Party A. So benefit through this court case. Party A. Ayoka. Aiwa, yema permit yo decision ye home affairs ye home office yasana kusakala chinyepana, but anyway andisikuda kuenda ikoko unoona saka muri kuti mimi makabenefita chete pa nyaya yekuti mapemit akaextendwa anditika right. So mukafoira pakuti musuwe mukafoira iri pakuti musuwe minister we home office asimakapasa pakuti vanhu vakapiwa mamikiri mapemit anditi ndizvo akaextendwa right. Tapanzwa ipapo apart from that imise committee kana vamwe vanakabenefita here? Tanga naye luku tichapiwa mari dzevanhu vakaita lobbying tichabhadharwa mari, but hapana kana anything sent ratakawana ratakapiwa naluku. Ini makainvesta way something paitwa zvinhu zvemainvestment izvi? Yes, I'm one of the leadership also where my investment ndakainvesta mari yangu imomo. Kuti leader kachiwa manga muri leader. Andi ma leader munochuza na group, but tikutaura panyaya ma investments apa. Makainvesta marini? 11.5. 11.5. Yes. Makaanga mchibhadhara mari pamwedzi? Pamwedzi it depends. It depends nekuti munhu kuda kuisa mari as a individual, because there was a what do you call it? There was a what was it called? You pay once off payments, and it's papa once off payments, and then pay once off payment per annual, but from that once off payment, you have to put a what do you call this? From that once off payment, you have to make sure that when you're signing a form, you fill up to say how much are you willing to pay in a monthly once off from that once off payment. If you say 20,000, you want to pay 20,000 once off per month, then make sure that you complete that money within a certain period that is stated, and then people they will pay according to that, and then according to how you feel, you understand, to put the amount of pledge that one feels comfortable. Patishona ndikati munhu waisa mari yaunonzwa kuda kuisa iwewe yaunogutsikana nayo kuti pakuwana mashares ako uchangochizowana mashares ako akamira sei, because each and every amount that you were going to put as per annual, after per annual, it was coming back in a 3-folded time. Like if you put 20,000, we know they want to 60,000 in investment, not in stock fell. Okay. Because there was stock fell, there was investment. So some you find out that some they paid for stock fell, some they paid also for investment and stock fell. Some they paid only for stock fell.
they didn't go for investment. Some they didn't go for investment, they only went for some they didn't go for stock sales, they only went for investment. Alright. Saka leadership mari yanzi takuda kuti zvokupai mari dzenyu kana nguva yakati yasvika kuti mutora mari dzenyu ende mari haina kuuya. Chii chamakaitawo seleadership kuti mutaridze kuti shuwa mamuri leadership makaitei? Takaedza kuti vanhu ngavaite sei, ngavaende vanovhura ma-court case, vaopene munhu wese asina kubhadharwa mari dzake starting from January, because pane vaifanirwa kuwana mashares avo January, pane vaifanirwa kuwana February, and then inini yangu ndikufanirwa kuiwana end of March. Makatoitarisira kuti munogona kupiwa ini? Sezvo paine scandal like this, I'm just putting my trust in God, and nokuti iye Luke abude pachena kuvanhu sezvaaita before, and since akataura kuti the delay is due to the auditors. Saka takaedza kumubvunza kuti okay, tikukumbirawo zvekuti udzivisewo ma-auditors achona kuti ndiva nani uye vari papi tikwanise kucommunicata navo. That's the time whereby Luke ended up closing all the platforms. After he closed the platform, what he was doing is insult, manipulation, accusation, intimidating, all sorts of, I don't know, insult, whatever you think. That's what arrogant, boasting, everything is in there. Instead of finding a solution to come and apologize, to sit down with members and say, please, this is what we were looking from Luke, to say, please, members, see, things they didn't go according the way I was thinking, So, please, may you give me time like so period so that we try to sort out things. And these are the auditors, the number of the auditors. Can you try to talk to them and hear more? Or please, to set a meeting the way you used to do before, to say, please come, like the other directors or other members, to say, come, so that we solve this issue together. But Luke didn't do that. And later, Murikuda answer ipi pane message yakanditumira nezuro achiti you guys the project had declared 100% loss. Saka amuna kudziwa na iye anakudzai? Anatuza that message. He never sent us that message. The only thing, look what he told us, because we find out actually there's some shift that was done by Luke. Each and every, we find out that this business was ZMNP. It was registered under Luke alone as a sole trader director. And but PESAP, it's under what ZMNP as investors. So after all this scandal, there are people who went around to investigate and find out that no, even the farm owner, he was trying to look for Luke. He tried to consult Luke. Luke was nowhere to be found. Until there are people who come and find out, to go and find out who is the owner. Until the owner chakatika ndechekuti maybe pane vamwe vakateerera vasinganzishona ndo saka nandiedza kuti ndishandise chakutirasisa zvino majeka chirungu chakungorasisa rasisavo zveya taura zvene chona chichavatsanangurira chiripo ndechekuti Luku akarejista, takazozviona kuti Luku akarejista ZMNP muzita rake anditi haana kuisa muzita remamembers brand name anditi ZMNP, and we told us according to the constitution that was set before. Saka Luku akarejista muzita make zvese, and then to find out kuti mari yaibhadharwa nemamembers, Luku aiwithdrawa mari anditi mukona hapana account yakasara ine mari.
Luke akaitora mari dzese withdraw, and Luke akaisa different account numbers, bank details okuti vanhu vanodeposita mari through e-wallet, through Shoprite, through FNB, through Standard Bank, zvakangosiyana-siyana. Ipapo business vanhu havana kukwanisa kupiwa ma-receipts, including us ma-leaders also. Hatina ma-receipts edu ekuratidza as a proof of payment. Ndopakaperera game renyu ipapo kuti hamuna anything that shows kuti makanga muchibhadhira mari kumunhu uyu, you had a project, hamuna kana any copy or document rate. Ndopakaperera game renyu ipapo. Tinongori nema-receipts, vane ma-receipts, and as for me, imwe mari chakaitika ndechekuti ndakamupa akanditi ndimupe iri cash because semunhu aishanda naye, ndakamupa 9,000 cash achiti anoda kunowedzera stock yekutenga huku kuitira kuti ini salija makamboenda here kuhuku. Kuhuku taitoenda kufamu ritoriko huku. Dzadzine hukungani, rari nehukungani family? Dzakawanda dzaitopfuura kuma-thousands. 1,000 kana 10,000? 500. Hatina hedu kusvika kuma-10,000. Tatisati tasvika kuma-10,000. Saka akanga achiona nezvehuku ndiani? Pane ma-workers akaemploya iye Luke akatsvaga maZimbabweans nemamalawians. Saka izvozvi so kune huku here kufrasi? Chimirai ndikuudze scandal yakaitika. Tagara pasi isu seleadership. Tichiedza kuonesa umwe wedu kuti structure yedu imire mubusiness. Leadership yedu yange yakazara nevakadzi. Varume, mamu, Saka inini ndakasvika hangu nevamwewo vanhu takaedza kutaura naye mukuru wedu kuti wadi kuti umboredusa leadership iyi wobvisa vakadzi varume, because leadership yakazara vakadzi munongoziva kuti anenge aona pane mari vanenge vachidanana naye unosheka. Saka takaedza kuonesa mukuru wedu kuti honai pazvasvika apa pamberapo zvinogona kushata. Saka maisati vanhu vechirume vakawanda ndokuti organization imire tienderere mberi. But mukuru wedu anga asingadi kuudzwa anything nevamwe vanhu. Anga aine imwe full of I know anditi mukona. Saka takaedza kutaura naye, waiti ukamuudza ukamuonesa direction waibva watoita a big enemy wotobviswa muplatform because urikuda kuona, urikuda kuhighlight. But inini hangu chandakasiya message ndakati inini pamberi apo ndikaudza vamwewo vandaishanda navo leadership ndikati inini ndiri kuona pamberi apo pane vakadzi vari kuuya vachaiswa apa. Vaiswa vakadzi ava ndiri kuona business redu radonha. And inini pachangu ndiri kuona ndichitobviswa nevimwe leadership vachibviswawo. But gurupu revakadzi riri kuuya isi ndiri kuona business redu richidonha anyway. Ndakabva ndabviswa kudaro nemamwe maleadership ese, even mapastors anga arimo vaitiedza kumuonesawo takabva taita ma-enemies kwaari. Zvaitika kudaro vanhu ava vakatanga kumhanya. Constitution yese yange yarongwa zvese zvarongwa kuti we are going to start with poultry, then we go second farming, then we go basis next, then we go inonzi chikwe yema-passport and whatever, e-commerce business, zvese zvazvakarongwa zvakabva zvaitwa shift. Vakatanga kuuya gurupu revakadzi rakatanga kuronga zvemapati, women bride, parties. Vakatanga kuchinja zvese zvikachinjwa pakaitwa zvemabhari yawo society, pakatanga kuiswa zvehousing project, zvese zvikatanga kuita scandal. Ndobva komiti yese yanga iri pamba yaitwa reshuffling, mbva yabviswa. Yabviswa kudaro pakatanga kuita zvese izvi. Zvaitwa zvese izvi zvikanzi this is the new manager wokufamba anga aripo anga ari murume, pakabva abviswa mbva paiswa mukadzi. Aiswa mukadzi uyu zvikauya zvikanzizvo mukadzi uyu akumaneja akuchadiwi mamwe ma-investors. Apa takarongwa kuti vaya
vasina kwanisa kupinda batanidzai mari dzenyu for now and then next year kureva BCA munozopinda at least munenge mari nechi makuziva kuti mukuda kuisa mari mubusiness mari rinayo. Saka vakawanda vakazviita izvozvo ndobva vabata mari dzavo vakuda kupinda zvikanzi no manager munyuwani mukadzi uyu ati hatichadi handiti mukuona chirudzii because that's not our vakatova singaita akavasevha zvisingaiti panangani akavasevha zvisingaiti kuti varambire handimukona. Saka inini ndobva ndati inini because inini to be honestly my sister chika business iri ndakaona iri business yatochinja upenyu hwedu. Even right now ndiri pano ndakadai I'm still seeing us kuti business iri tikakwanisa kurisimudzira again tiri kuenderera mberi. Life yedu isusu maZimbabweans nationwide as migrants inochinja and isusu maZimbabweans we are talented tinogona kuchinja mamwe maAfrican nations and through empowering them in business, different type of business of projects after we start with this because it was a good business yava ichitori good vision handimukona ichitori good direction actually inotori direction yekutoradza kuti kune kwairi kuenda. We started with 500 chickens pa 500 chickens aya to tell you the truth within less than 2 weeks takatengesa huku dzikapera mukunzwa ndobva taipaenda kunoitwa another batch yehuku I think dzakaitwa 1000 something if I'm not or 2000 if I'm not mistaken within less than 3 weeks huku idzi also dzakatengeswa dzikapera handimukona. Inini pachangu ndakakwanisa kuita marketing kumarestaurant vana Rhapsodis handidi kunyeperai. I was getting good market yema-customers kuma individuals kuma supermarkets mukunzwa kuma anozimachiyayaya vana spa kuma malls. So it was a big because I ended up reaching this like Rhapsodis, Nandos, they gave me this thing, opportunity ukuthi ndinomita the management branch so that vakwanise kuwana ma-buyers okuti company ikastoka anditi vanokwanisa kusupply ma-companies avo ese ari muno South Africa. I don't want to lie to you. So it was a good project. It's a good business. But in the wrong hands. Sorry? It's a good business, but in the wrong hands. In the wrong hands. Thank you so much. Saka ipapa kutaura chokwadi inini ndakandatotaura nemadzimai kuti madzimai this is opportunity. Kana mashares edu auya. Let's see something how we need to be wise and toona kuti zvinhu zvachaita semadzimai ende taizvinamatira. Ndine group revakadzi ratainamata naro. But ndakazoona kuti pagroup revakadzi ratainamata naro pane vamwe vanhu vaitora information yataiita vachikanda somewhere kune vanhu vari wrong. Vanhu ivavo vakazouya vakundirwisa inini nerweseri. Zvinoitika kuvakadzi vese. Pavaita take over zvese ma-ideas angu andaikanda zvandaipa everything vakatanga kuzvishandisa ivo of which ndo zvakazodonedza everything handimukona. Saka ini ndopandakabva ndaita hold on ndikati handichaite any idea handichapi anything. Saka ndopandakazoudza mukuru wedu uyu kuti mukuru zvinhu zvakamira zvakadai. Saka mukuru uyu ndakambovaudza ndikati baba dei mamaita sei makwanisa kumbobvisa vakadzi ava maisa varume varume havaizoisiwa zvarume vanogoita vane chepakati pemakumbo here chekuti angaisa panoda vakadzi handimukona. Saka inini hangu vakadzi ava vese maybe uyu mukuru akavaudza here kana chii handizivi zvangu. Vakadzi ava vakauya as attack vakatanga kundiatakawo vakatanga kundiitawo zvavaita chii chinerweseri kusvika vapusha mukuru wedu uyu anonzi Luke kuti andi same platform. Ini mukuru uyu ndikamuti ndiri kuziva zvese zviri kuitika kukutsamwira handikutsamwiri handiti but chamunoda fangwa kuziva ndechekuti business radona ende apa
hapana munhu wamunofanirwa kublema kumaleadership kwedu kana kuti chii, because varipo madirectors vandoziva vekuzIF vakaedza kutaura nemukuru uyu, mukuru akaramba kunzwisisa nekuda kwokuti maybe anga atemwa nevakadzi ava kana kuti chii chachaitika, I don't know. That one I said God only knows. Kusvika tasvika patiri pamunhasi munhu wese ari kuchema. Kutaura kwandiri kuita uku ndakatobata mukuru uyu pafoni musi waapointa manager aninyepa pamberi paMwari. Same week manager mukadzi waakapointa uyu ndakavabata pafoni vachindinyeya achiti inini am jealous wokuti sei uyu manager aapointwa pauyu. Even kana akateerera mukuru uyu achizvinzwa handityi anything. Handisi kutombosha even akaita maaccusation threaten achita aiwa mukakwatiswa muchikwatiswa chiko chamunokwatiswa kuti madii musabvume kwatiswa munokwatiswa kuti maita sei. Chandiripo kutaura ndechekuti anonzi Luke anofanirwa kuziva kuti munhu wese ari muno munyika ari kune nyika yaari akabva kuZimbabwe achisiya mhuri yake achitambudzika achiuya kuzoshandira mhuri yake. Ini chikundirwadza ndechekuti akamuudza life history yangu yandakakura ati mukuona kusvika azonditora inini as a sister, kusvika azonditora handisida kuinda into details, handisida kutaura zvakawanda handiti mukuona because it's a personal thing, but akaratidza kunzwisisa situation yangu. Akasvika pakuti okay une laptop here, ndikati yes laptop ndinayo. Svangu okay unza laptop yako since tikuita project iyi pane something chandinoda kukudzidzisa, since ndaona kuti une something chakuita because ndaita greenwood business. I could scan people, I could recommend them the type of medication to take after I've checked them and scanned them and checked the type of like the condition they are. If someone has got blood circulation problem or digestive problem or maybe arthritis or whatever, I could know which type of medication and it because those products they were doing something like to detox, to enhance and to prevent and so and ndine paperwork yangu yandinayo yebusiness andaita imwe paperwork anotori nayo akaona and he was convinced even though akuudza vanhu platform kuti munhu uyu haana kudzidza haana chikoro hapana maqualifications ainawo, saka akaedza kurwisa manager wandakaisa uyu achiti inini hanzi ndichiti ndiri kuda kuve manager handisina mbofera ndakarwisa even mumanager kufamu asingatombohundi akandimanikidza many times ndikaramba. Kufamu chandaida kuita inini kunodyara farming mbambaira. I think vazhinji vanozviziva kuti ndaimunetsa ndichiti Mr. Elisha vaenda kufamu vaclosa farm, my leader for Greenwood vaclosa shop yavo vakaenda kunotora mbambaira uko the whole day 50 kg vakauya nayo. Luku uyu akaenda kunodhiliva huku pa next door na leader wangu. Leader vakati Luku idzi mbambaira uya utore pato cultivatwa. Luku akatonitumira akati ona tacultivate land, now you can come and do what, cultivate and kudyara mbambaira dziya dziya. But mbambaira dziya dzakasvika pakunoora mukunzwa dzikaraswa dzikaraswa hazina kutorwa. Inini handambofera one day pandakati ndikuda kuita any manager or whatever, iye ndakatoti ndichakudzidzisa kana paine vanoti hapana zvaunoita haugoni or whatever vachazozviona because inini ndatoti uchazviita handiti. Ndopaakatora laptop yangu akati I want to put a software yeMicrosoft nePowerPoint because zvazvisimo zveshuwa, and then ndopati ndichakudzidzisa kuita chii something like bookkeeping or whatever because in that bookkeeping yangu kai book not in a database. I don't have thing for it, I don't want to lie. Antimukona because well it's an advanced what andingarambi skill antimukona. I need to be advanced. After that phone yangu yandaishandisa business, my own personal business nebusiness irorire ZMNP yadona mpa ndanyora pa platform kuti please if you can't get hold of me ndakanyora nemwe phone, this is what happened to my phone, but waiona my messages SIPinda everything and I can type and do whatever, but waionera ako kure andikunozwa kana phone yadona screen zvainoita andimukona. Saka ndobati no problem ndikuenda kuZimbabwe since iwewe wati chi
kuSouth Africa kwavati LCD haiwanikwi. Ndipe foni yako, pandoenda kuZimbabwe ndoita sei? Ndonokutengera ndogadzirisa foni. Ndikati thank you my leader. Ndobva ndavapa leader vedu vaya foni. Passport yangu yaexpire. Vakanyora zvakanaka muplatform kuti maZimbabweans vasingakwanisi kuenda kumusha, it's fine, you go to consulate, apply, do everything, then you bring your forms and whatever, receipt or money. Vanotibatsira because kuna anonzi matron kuZimbabwe anoshanda kumapassport office anogara kuchitungwiza. Anditi mukona makoni kuchitungwiza anoshanda kumapassport makoni adzoka zvekare. Uyu matron uyu saka tinotumira zvinhu kwaari mapassports anoticollectira and then votumira kuno after abuda. Andidi kunyepa pamberi pamwari. Luku uyu ndakamuona zveshuwa aine mapassports evanhu akacollecta. Pane vakomana vandakatoona ndina Luku vakauya kuzocollecta mapassports avo. I think about 3 or 4 or 5. Andida kunyeperai. Of which it convinced me kuti tikudhila nemunhu ari right. And hazvina kungopinda mupfungwa mangu kuti sachairperson weZimbabwe immigration angarobha vanhu. Saka ndobva ndatoti much better. Ndobva ndamupa ndakamupa mari yangu 2.4 yepassport kuti andibatsire nefomu kuti anondisubmitira. Zvikanzi even mamessage nditori nawo mufoni mangu kuti handai communicate naye achiti your passport is ready, everything is ready, yatumirwa. Saka ati yatumirwa zvikanzi munhu auya nayo acollecta wrong passport. Atizvo zita is the same but surname haisiriyo. Ndikati kofasha uduku zvikanzi haisiriyo. Ndikati okay, first incident. Second, zvikanzi passport yako yauya yanodzoserwa but azocollecta imwe. Ndobva ndati thank God passport yangu ndichandozotora rini. Zvikanzi sorry, yauya passport yako zita nesurname zvimwe chete but Charlotte kadiki aripo ndishaileti wechi anogara kuNamibia. Fasha uluku haisi iyo. Ndobva ndati ndobva apedza kudaro ndobva zvanzi ndichamuti adzosere but inini ndiri kuenda kumusha ndichaenda ndonoifambira ndonoitora inini. That was between April and May. From there till now it was I'm going next week. Luke has been going to Zimbabwe many times but passport yangu angasingauyi nayo. Saka mukushandisa hamuna passport? Ndoshandisa old passport. Saka muzivi izvozvo sokuti akanoapply passport kana akuapply you don't know? I don't know. Right now mabanki account wangu kwakavharwa. Kuchikoro kuri kudiwa passport yangu kuchikoro kwevana. Musi uno ndakaenda kumaziso kuhospital kunotariswa maziso. Vakaramba kuHF vakaramba kunditarisa maziso angu. Ndobva ndaexplain, I addressed my matter there kuti this is what happened. Vakanditi enda unonyora affidavit uite sei. Thank God pane vanofamba mumacommunity center. Ndakaexplaina nyaya yangu ndikavaratidza everything that we have conversation here. They understand. Ndobva vandinyorera reference letter. But even though ndaenda kuhospital ndakasangana nemanesis mamwe akaoma musoro vakaramba kundiassista. Ndobva pazouya umwe ndiye akazondiassista. And then ndikaenda first time. Pandakaenda second time again, I faced some challenges again. Vakuramba kundibatsira. Kusvika ndazobatsirwa neumwe sister. Anti munoziva kuti mweya inotenderera. Kune vana Jesu, kune vekwadevil. Anditi mukona. Saka ndakangozowana vamwe vakawana mweya wokwamwari. Ndobva ndagadzirirwa kadi ndobva ndapiwa zvekutoti ndiri kudzokera futi ndakapiwa naiko yekuti ndidzoke kumaziso ikoko. Ndiri kudzokera again this week kuhospital. Saka zvadaro alright, handei paya. Pane challenge, a big challenge right now. Vazhinji vari kutadza kuvhura macases against this and iye ari kutozviposta Luku achiti kana mukanangirira mukakwanisa kuvhura because ndiri kufonerwa nemamwe mapurisa kwakadai vachindibvunza kuti nhaiwe zvakazodai. Manje mapurisa chamusingazivi ishamwari dzangu ndinodya navo. Maministers aya emuno vanani vese maleaders emuno ndinodya navo mari. Vakangouya kwandiri ndokungovapa mari ndoita sei? Handiti mukona. Saka vazhinji vakaenda kunovhura macourt cases vari kuwana challenge yokuti havasi kuziva panogara Luku. Kwaimi pamaenda kunomupa zvinhu zvenyu pamaiti ndaenda kunomupa passport mainomupira kupi? Passport?
nelaptop makamupira kupi? Ndakamupira kutatu kupi? Tatu kuCenturion. Pai? Because ndokwataipirwa munhu wese. Ndandine vamwe vaienda vakabruda vanogara mumamelodi. Those are my witness. Saka imini seleadership pese apa pamaita zvinhu zveine mukuru wenyu no, but imini munenge makati kana kuti mumbonyatsotarisawo kuti muone kuti mukuru wedu uyu anogara papi, hamuna mboshunga? Inini hangu handina kushunga because pane inini ndaexpecta kuti munhu vangaita izvozvo varume, handiti mukona. Inini ndiri munhu wemukadzi, so I was respecting myself kuti ndite a distance, but varume ndo vandaipushira, at least nepapaita varume vari muleadership wo ndo vandaikwanisa kuzongopushawo kuti tiende pamwe chete tinoona kwaanogara. But even though kona chero manga muri leadership yevakadzi, just telling your other 3-4 people ibosi toda mboyaomba kwenyu chone kwatinogara. Even pamakatanga project you were not supposed to start a project so sekunogara kumbawo. First meeting mepanga kutotamba kwake kuti muzive paanogara, mepanga kuona chitupa chake, mepanga kuona zvikuta a lot of things zvamepanga kuti concentrate. Chitupa tinazvo, zvitupa zvese tinazvo, chitupa chake tinacho. But manje izvi zvazvishandike zvaigona kuzokubatsirai kuZimbabwe zvitupa, but munazvo kubatsirai nokuti haasi registered database remuno, saka chinokanwa. Variko vanotoziva kumba kwake. I think vanhu vanotoziva kumba kwake vakasvika kumba kwake ndofunga varipo. Varipi saka vanhu vacho? Varipi? Mati? Vari kupi? Noti vaneseri kuti hatizivi. Ndevapi vakaenda mba wake nekuti ndokasitati yamuri kuda kuti muzive paanogara. Then the rest moenda kunotora motikari idzodzo dziri kutengwa, munotora key dzemotikari motangira ipapo. The first time we knew him, aigara kunonzi kuCenturion. KuCenturion kwaigara varipo mamembers vakatotaura kuti they know kumba kwaigara Luke, but havana kukusvika, but vanoziva kuti aigara kupi nekuda kwebasa. Anti anga ine company anti kuCenturion yaitoshandawo nevamwe vanhu Centurion, saka aizikanwa kumba kwaanogara because obviously nyangwa aida kutsvaka information waiwana through kubasa kwake. I think kwaishanda kucompany, kune vanozivawo company kwake, saka akazobva kucompany akabva kucompany kwacho. It seems as if pamaishanda imimi nevanhu vanhu vanga vasiri happy wone mabatiro amaita vanhu kuti some comments, someone is saying kana kana uyu ari Charlotte kadiki ari kutaura, you got what you deserve. The way yawaitira rafu mumagrupu uchidefenda Luke mame. Okay, let me tell you, people they can say that me. I find out kuti my platform funny about few people who hate me kuti why was I close to Luke? How did I become close to Luke? For what certain reason? I didn't corner. Look at understand that condition young. Aiwa, na we understand. Aiwa, mukura mtungo zvinyepera ipapo. Because they are not understand the condition yenyu. They are not ba laptop yenyu. They are not tora phone yemu nonozawa maka utaura history. They are not ku demotai kubva mu committee. So you thought is that look at no angachona basa zvavantsana ngura history yenyu akatendei nazvo. Aitongo pretenda kuteerera ono kuti aida kuzara pano svika kuti muburitse mari. Saka hapana institution yenyu understand ipapo hapana. Kapana? Yeah, ipapa mukuzona ndakuzona now. But ndoshandu kutaura kuti vanhu ava andidi kunyepera. You need to know kuti some of the people that could fight I don't want to hide them. They wanted this leadership. Okay. Inini handina volunteer. Yes, vazhinji vachona vaida because inini handina kumboudza Luke kuti ndiise leadership. I want to be. Ndakatomboramba my first days andimukona. And then kusapota kwandaita Luke andimukona. Ndaisapota Luke panyaya dzekuti this thing, our project is a good project andimukona. Ndaiona vision yakanaka because pane zvese zvataita handidi kunyepera. Kune vanhu vatakatanga navo leadership yatakatanga nayo mukabvunza business rondi rakarana hayo zvakanaka, even though hapana aiziva kuti pamberapo zvichamira zvakadai. Luku ane pfungwa dzakaita sei, but patakabva napo zvaiyevedza zvichinakidza handiti mukuona. But hamungamboti zvaiyevedza zvainakidza imusina kana profit yamakambotla kana one even leadership kuti muti takambotlawo something.
All right, let me tell you, pakune magatherings akaitwa antimkona ekumelrose uko. Kumelrose uko kwakaitwa magatherings zvokuti chikafu ichocho chaiyevedza. Zvokuti waifara wakachitarisa kudai kana mchizo inonzi buffet. Mukuziva kuti ini ndakaenda ndakanamata ndikati Mwari ndandiri pafasting ndikati Mwari, this thing that you have opened for Zimbabweans, I'm so grateful. Mukunzwa, I'm so grateful because ndikuona life yemaZimbabweans. If you can get my point there, yatochinjika through this man, through this chikafu chekumerose chamakaona ichibuffet. Aiwa kwete through andina kudya chikafu ichocho. Inini I'm always on fasting. I don't want to lie. I'm always on fasting. Everyone, you can even ask me where so I don't like that. Even and this moon and Mufaro Dzviti and I'm not a party somebody per se. And look me I'm not. And I didn't go to person pandashika ini. I'm not like that. Even most of the time pandai most of the time pandai they can tell you which I'm not someone I'm not person. Even you write to Shams why not eating? Because most of the time I was on my fasting. And saka vanhu vangataura zvavo zvavangataura pamusoro pangu kana chii, but what I want to say kune vanhu ivavo vakutaura zvavakutaura pamusoro pangu my sister Shaika ndoti wakugwadziwa ndagwadza usingadi makazama kazvidlira henyu fudhenga yakarongeka yakanaka kudaro makanga muchifasta musi weonai nemakazama kazvila zvenyu zvacho it's fine, let them comment whatever they are comment, but let them hear what I'm saying. Whatever they've seen that I've done something wrong to them, zvavaifungira kuti vangaita zvirinani paneni anditi ndikukumbira pamberi pa everyone. If it's in the air, the nationwide, ndikuti pamberi paMwari, forgive me. It wasn't my intention to hurt your feelings, but my mission here was for you. Since our mission, everyone knows the mission for this business was to enhance the life quality of every Zimbabwean as a migrant, wherever Zimbabweans are nationwide. That was the mission of this business. Plus, taura chokwadi hangu zvinongoitikawo makambozviona guys kuti kana ukaita padhuze nemutungamiriri so pane zvimashoko zvanongotokanda vanhu so zvimwe zvimwe zvinenge zvanongotokotaura chingoti mupipadze nemutungamiriri munongozvizivawo nawo zvinongoitika asikana. But my sister, whoever felt offended, antika please my sister apologize vati I am sorry. Mungochizivawo chimwe chachona chokuti ukaita padhuze dhuze kudai unongodozviona kunge imwe yaiya inongotambikawo mungoizivawo. But she has apologized. But I was not someone who has got pride. And enough pride. And enough pride. Ndiri munhu ari very humble. Even though vanotiziva vandakasangana nawo kumelrose, they can witness. And enough pride. Pane chakanaka chinenge chaitika chinenge chinzi chakanaka chari kutarisira chakanaka paruzhinji kuchinja something cheruzhinji. You need to humble yourself. And I'm not someone who is there to support something that is good. Because Luke reached a point whereby he told me that listen here, Charlotte, you have to listen to everything that I'm telling you. You understand? Ndosaka ndakubvisa platform one akatanga kundiaccusa kuti ndikutumira zvinhu zvekuchechi kwenu, of which I never do that. Page 2 akandiudza kuti listen, inini I'm the manager, I'm the founder, I'm the chairperson, I'm the everything. So whatever I tell you, you have to listen. I become against him. I said, I know you are our top leader, but in each and every organization, you are misleading. Myself, I can do that. Ndinyore a letter to ask for forgiveness. Ndikaramba, ndikatumira ku leadership, kuna vice chair, ndikati please, akatumira new leadership yake yakapinda. Vakaramba vachinditi ndinyore letter yoku apologize kuti ndidzoserwe platform. Ndikati I will never do that. To write a letter and apologize to support you in your dirty work. I will never. Look, Mufaro Dzviti. And Vice Chair, please can you send this to the committee, new committee that is pushing him to do this? I will never. And I will never stand and support something dirty. I want something that is transparent. If it's to be removed in the platform, remove me. But God will still remain God. And my thing, I cannot be happy. Vanandaka platform. Vachibatwa rough, vachitreatwa bad, actually leadership yese ngerumo. Saka munozwa kunonzi kusungirirwa.
munozwa kunonzi kuiswa pakona zvokuti munhu haukwanisi but ndakaramba ndikati no I'll stand. Even right now kana chizvinzwa Luku kwaari Luku ari kuedza kunditsvagira vanhu vanoziva kuzoheka foni yangu. Foni yangu yakahekwa 3 times 2 times. Vanhu paplatform vanozviziva. Information yangu ikaenda, ma-emails angu akaenda, ndakaluza main information, ma-receipts vanhu vakabhadhara mari. Luku ari mufoni ina Luku yakahekwa foni iyoyo. Mukunzwa Luku anayo. And I believe izvozvo kutaura kwandiri kuita, he has been sending, or maybe it's him or whatever, sending people to try to scam even me right now, sending codes and whatever to hack. Imwe information yangu yakatoenda again. And handisini ndega ndokuzviitirwa, vanhu vari muplatform they can witness. That's when I find... Saka tikawana Luku nhasi tikati Luku agurwe gumbo munoda here koni? Kuitaitwe sei? Tikaona Luku nhasi tikamubata tikati zvaari kuchemedza vanhu kudai so ngaagurwe gumbo munoda kugungwa. Handisi kuda vanhu vasauraya Luku. Handina kuti kufa ndikati anongonzi go muzvidodoma kana mumavhum osiwa akakanzi gogogo munoda here kurowa kungogogodza zvimavhizvi kuti zvisafambe futi. You know ne inini chandiri kukumbira kana Luku akateerera Luku ngaaveri inini Sister Nelly, I'm not someone munhu yokuti Luku ngaangove buda pachena sekumuziva kwatinoita. Haasi kuda kubuda pachena mutonetseka kutoita zvinhu zvakutotoita izvipanapana zvokuti Luku takutomutsvaga nechisimba. Haasi kuda kubuda pachena. As the Bible says, let the law of the Bible take control. Kunonzi kana mbavha ikabatwa kana munhu auraya kunonzi ngaitwe sei? Ngaende kumapurisa. Ngaatakwe. Handiti. But there's a law that says how you attack, yes, anoiswa kumapurisa, and then there's judgment of law. Handiti. Inoziva judgment of law iri pamutemo chaichayo. Inoziva kutonga mhosva, injustice, as what the Bible says, they know what to do. Saka tokabata 20 police. Iye Luku paari kana ataura zvese achiita sei, inini handina basa nazvokuti akandituka ari kundithreatena ari kuita sei. Chandiri kuda ndechekuti Luku ngaarepende. Luku has to repent because tine vana munhu wese akaisa mari yake, pane mawidows, pane nherera, mukunzwa, pane vana sekuru, vana mbuya antimukona vari kuchengeta vazukuru, vana vavo vakasiyirwa vana. Right now kutaura kwandiri kuita kudai, tine body, one of the investors akatoshaya nedepression. Body yakatoenda kuZimbabwe kusera nezuro nenyaya yemari idzodzidzi. Yes, vazhinji vari muhospital right now. Mamarriage are separate. Varume nevakadzi mamarriage vanga vakaroorana vakachata havasi pamwe chete. Vamwe vachona vamwe vasina kuchata havo vakaroorana vari kugara vese vaseparate. Mudzimba mune mafight, vana havachaendi kuchikoro. Inini pachangu kuno Luku anoziva situation yangu nevamwe vese. I'm staying, if you can come and see where I'm staying right now, munonzwa tsitsi nevana vangu. But ndikuseva nekuda kwekuchechi kwedu. Indava makatorerwa makamupa mari here ende? No, my business, my laptop that I was doing my business. All right. There and I tried to business. My products and I think like renewed. Akashapa expire. Ndakarasa. No shame. My customer phone yangu yangaine my customers angu. Ndio phone ya. Ana utsinye Luku ana utsinye iyo zve utsinye wake odocheta kuti utsinye Luku. Utsinye urikona kurikuzwa mai avo zvakutaura. Iwe apa ndinoziva situation yawo yatisingaziva, varamba kutudza isu pane iwe ndotoziva situation. Asi ukuramba kupa mai avo foni iye zvino business vasvika kunogara kumukuku nemwana wavo, but wakabata laptop ine maclients ine zvese mukati kusvika varasi maproducts. Ari kutretena zvese zvakataurwa naLuku apa wati avo vanonzi Mr. Becky, it's a lie. Chakaitika as I said kuti farm manager akatsvaga Luku akamushaya achida kuti Luku arenew contract. And the farm iri arisire ZMNP antimukunzwa. Farm takaona kuti Luku akaregister farm muzita rake. Andikumukona. Raregister muzita make farm iri. Luku uyu
inini pachangu kunyanga kada kuedza kunditsvagira ndinoti mukaona ndadisapia nevana vangu vadisapia moziva kuti ndiluku akandiudza inini onaka chiripo ndechekuti inini I'm looking forward kuti ndite sei I bought a stand to Paris. Paris. I'm thinking of starting my own business to Paris and little corner. My own house, my own farm to Paris. And that's okay, it's fine. Paris, so Paris, South Africa, town, Paris abroad. Paris in South Africa, Bloemfontein. All right. In that, okay, that's a good thing. Saka andinakuziva kuti mataura ari kutaura achiti ari kuda kuita zvinhu izvi zvake zviri chii ichi personal thing achizotora achizobhenefita panesu pamari dzedu idzi dzema-ZMNP. Ndakafunza kuti ndezvake zvebusiness rakucentury maybe kutenga kwakuita chii everyday. But later akazonyora platform pavharwa zvema-chicken farm vanhu takubvunza kuti kowokavi whatever zvikanzi no more chickens everything zvakangoti gwa pauya new manager farm manager uyu aizvida because pakaiuya new leadership even isusu old leadership yanga iri patina kumboenjoy new leadership yakatenderera yakaenda kuna Nadisoto kwavakasvika kune dzimwe nyika vaitenderera ndofunga vainakidzwa na leadership wedu ndofunga vaitodya mari vachiita everything hakuna kwavasina kuendeswa mukunzwa kuproject vaenda vari vangani vachida kumaoriginal anisituku kupi vaenda vari vangani muvaenda nemota yake nemota yake vamwe vachiti god of whatever anti god of vanotori nesong yavaiimba vachiti minana mwari weminana pane masongs avaiimba mozasoka ivo vakunze kwenyika vakuita sevakuenjoy nanhasi vanhu ivavo vakahaita vakahwada hapana kana chavari kutaura havasi kuda kutaura kana anything about look ndofunga vakanzizvo don't talk kana kuti pane zvavakatopiwa uyo anonzi metron anofanirwa kutsvagwa ari kuzimbabwe kana kuti akatobuda kuenda kunze kwenyika anofanirwa kutsvagwa metron angati ndiye umwe wandaitaura ainzi akatumirwa passport yangu ndikatraya kumubvunza akandibloka achindi insult mukazwa metron yei uyu vanhu muplatform vanoziva zvandiri kutaura kuburial nekuhousing ndakaedza apoint of view look akanditi listen kashelet we don't talk ndiri kutaura zita rangu ndonzi shelet anditi anoda kukriticize or whatever you can do ndobva zvanzi listen kashelet tiripo ndechekuti kana uine zvakubuda nyaya yako unotaura kwandiri nametron tisi tichagadzisa nyaya yako. Pakazosvika time yokuti Luku akandifonera akatinyora business proposal yauri kuda kuita anditi unditumire anditi tikutumire mari metron ndozvataurwa nametron ndikati inini moda kundipa mari yokuti ndistarte something zvikanzi ndakanyora business proposal andidi kunyeka ndikamutumira ndichifungidzira kuti business proposal yokuti chii maybe munhu wese akunzi anyore anditi kuita mashares edu kana tikazopiwa mari but to find out kuti imari handikuda kupiwa nerwese kuti ndistarte something for myself inini saka mari yakadyiwa. Thank you and uyu ndiye mwana information kanjo uyu timu rekisana kwaLuku muri kuteerera ka Charlotte ndiye mwana information uyu handi mukona new information is coming out right now mako wati muchibatana pamwe chete na Charlotte wacho mombomira zvekuti kana nezvimasikabu paside mobatana ndiye mwana information enderera mberi Charlotte. Saka chiripo ndechekuti vanhu vari kundi-attack handiti mukona vari kundituka vari kuita sei inini vanofanira kuziva kuti handina kana senti randakadya kuna Luku and handina utsinye hwokuti inini chandiri kutarisira even nenew committee yatinayo right now pane vamwe vanhu vandandichitaura vangachindibvunza kuti uri kuita the same thing zvawaita kuna Luku ndikati imimi hamusi kuziva inini ndinoziva kuti ndakakura sei saka ndakauya muno muSouth Africa for a reason and now kana ndikaita mapart time ndikaita whatever zvandiri kuita kuti ndisurvive ndiise mari mubusiness umu ndiri kuitira vana vangu ramangwana because ndiri kuona project yatakatanga iyi iine chishandudzo and sister Nelly makateerera muripo one day you will be my witness. Inini to tell you the truth Charlotte I am going to be a witness of you coming back here again tichitsvaga manonzi Becky. Yes.
kwete kuti ndichaita witness yekuti waita mari waita vision mari ndichaita witness yekuti tiadzoka pano tichaga bheki second scam. Ndinoda kuti ubate mashoko angu nyora date netime nhasi. You are into the second scam again. Uri second scam ndo yawapinda futi. What my sister Charlotte, Antika, you are very visionary, right? You've got a vision that we cannot take away from you, and the thumbs up to you. And you want to see a change in your life. But trust me, my sister, I will not business under the Zimbo. Urikakudira. Urikona yawatanga yakusafti mari yakungwavangwava igaiti. Urikuro waimesikamu shakari. Kana uchida kuinvesta, my sister, you can do this on your own. As long wangotora mari ukapa umwe munhu chete mari yacho yoyo urikona ndoda kutokutaurira makamboona here bank statement rabeki wamuri kupa mari uyu probably papenyo kasha ndokumbira kucorrect ipapo mari haisi kuiswa muaccount mabeki haisi kuiswa muaccount memunhu iri kuiswa muaccount mari zviri kuitika ndezvekuti pane masignificatory aripo ngevanhu handisi kuziva kuti vanhu sei vasiri kukomenta muvhunza isusu vanhu tavaonesa yataugwa nyaya tavaonesa iwa kutoti watonawo chinamba iwe watafonera kune 3 watogouya pamberi pako tavaonesa. That's why they're not even commenting. My sister, I know this. Tagara muzvinhu I know this. Uri kunzwa matima akaita masignatories mangani ngati pane masignatories akaitwa about 3-4 kucape town saka manje and then yekuti account ivhurwe inoiswa mari saka kana paitwa izvo zvokuti paitwa masignatories iwayo 3-4 saka wati tichasitopa kuti mari itorwe chi idliwe chi. I think you can help us there, Sister Nelly. Muonesawo vamwe vanhu kuti ndatokuonesai kudhara pandatanga ndatokuonesai kuti you guys you personally you can raise your own money, rent a farm for yourself, do your own things wega ichalosi yako wega ita profit yako wega. You can become a sole business owner iwe uri mukadzi andika wosaputwa nevamwe makadzi wosaputwa nevanhu kumashops kwanga watsvaga business rako kwatika and go forward. Kungopa anything that chinokonzera mazimba nemari, it's heading for disaster. Trust me on that one. Is this a case from our hakuna kuti case? You cannot just pick a random people. Mwana wamai vako cheche wakashoka nemudumburi rimwe chete kana achigona kudlira mari yestand yanenge uchimutumira uri kuabroad oitla unyana kuti wachimwe munhu wamusingaziva makasangana naye pasocial media. How many things vanhu vaona chiva pasocial media pakuchema mari dzakadliwa kurova chaiko nesocial media mangani imimi yenyu ndo yenyu exception ndo yenyu exceptional yenyu ndo yakaropafadzwa zimbo nemari it's heading for disaster. Simple. Okay, saka conclusion mukuti tite cut off zvichiri padhuze cut off get your money back cut off. Yes they are tatovaudza we told them vamwe vakatobvumira nesu kuti takatombozvitaurawo cut off. Take your money back, my sister. Shanda hajatika open an account yakona usina account isamba yako mugaba kana paipa unotsapara gara mari yako unganza mari yako tanga neuku kana 200 chaidzo. Go and rent a farm somewhere. Ndatovaudza vanhu how I started renting a farm inini kwadaigara ku South Africa ikoko. Ndakamboita farm but asikaita zvechicken ndaita zvekutorima muriwo kovho yegreen nerepo netsunga. Ndo zvatachitarisira kuita izvozvo izvi kuti tichazorima tichaita sei. Ndo zvandikureva kuti you can do it wega itakazvita ndega ndambotsvaga vanhu ndakatozvita ndiri ndega one mukadzi zvisina murume mukati zvisina ndoga ndakazvipfeka worksuit neoverall ndoga ndine vakomana kumalawi vandaibhadhara pedhei vaindishandira. Okay, thank you so much. Okay, so apapa, what's the next thing yokuti toita sei nenyaya yaluku iyo? The next thing panyaya yaluku iripo ndekuti we need to find luku ndine hama dzake dzandotaura nadzo kusefa. Saka right now hapana hanzi akasvika cut off family. Ndinyenda kungoona wachingosefa kumastatus kwake achidla mari achidini andika vakati uri kupi vinzi rimwe ese imomo kuti uri kupi hatauri. But first
kumba kwavo cheko chakutambanidza kuti kuwane. So obviously hatingati vanhu vekumba vafire mhosva dzemunhu wavasingazivi maybe asinotombapo kana anything. Chikuru cheko chakutsvaga Luke indambosajesa kuna vamwe vari pano kuti zvakuita guys, you need to put your heads together. Luke hashaiki kana SA azviiti. Andika tsvagai umwe nemumwe torai makosi emaprivate investigators akasiyana-siyana. Hakuna noti ndawana ushu. Mounza mumwe nemumwe awana wake makoti mwesa patebhuru. Handi kuti awana uyu. Zvinhu zvenyu chikunetsa ndechekuti pakudiwa mari kuti vanhu ava vawane mari ndoisipo. Right. Kana makagona chiteraunzwe kola chiteraunzwe. Kana makagona kumba pa 15,000 but 20,000 vamwe. Andika surely hamungashayi na 500 rands per person. Futi makatowandisa nemawandira makaita 500 akawandisa. Anoona 300 maybe per person 200 monganza mari you give a PI okutsvagira iLuku. Then mawana panogara Luku atika the next is history. Mungonotora vasijambo anodzura iwayo mochita nepolisi munoita noisa muri ipapo mabata munhu wenyu, you start from there. Kana zvangowanikwa no one is above the law. Kola nyaya matomubata nyaya inenge mapolisa madiki dikaya munondipota straight kuna lieutenant kana kuna captain ndokuenda nyaya yenyu ikoko straight ikoko munobvunza kana matomuwana kana kuenda kuEFF chaiko kuEFF kusata kwakanaka kuti munogona kuenda kuEFF kutora kupota kuEFF hakuna zveuori zvezvezvo munonyatsoripota nyaya yenyu ikoko zvatopera. Because vanhu vazhinji havidi kunyepa vaenda vakawanda but challenge iripo ndekuti vari kuda proof of address. Proof of address ndoikumisa zvese. Ndo pandati yes mapurisa hapana zvanokwanisa kuita pasina proof of address. Ndozvandareva kuti mapurisa hapana zvanokwanisa kuita. Imimi chekutanga right now kubvisa maswabhusi ese hayari pekuti ndovenga shaileti ndovenga chii kana kuti ndakambova chiwana Luku zvikazodai vakambobva vachigwira chinhu chaLuku kungoisa maswabhu kwakutoungana pamwe chete kuda kucreata group new one. Handika risinei nezvokutaura zvokuti kudii nekuisa musoro pamwe chete kuti right guys umwe nemumwe ngauye nekoti yemunhu waanoziva private investigator. Handika you google you find them. Handi vanouya vaya highly recommended. Handika monzwa quotation dzavo you compare. Handika mobvisa mari motangai matsvagirwa Luku first mamuwana Luku first. Chandoziva manje mugrupu menyu imomo muchaita one anovatana Luku ane dzvene achanopa information yese kuseri ndo panonetsa mazimba. Achanoenda kuseri achinopa information Luku kuti wawani kwari kugara wadai saka panonetsa pamazimba panonetsa. Sister Nelly zvakutaura it's a point. It's a point nokuti tinofunga kuti pachiripo ndechekuti vanhu vari kutya Luku. Vanhu vari kutya Luku because Luku ariko pano chiziye Luku ariko pano iziye Luku you be found you international private investigator chamangwengwengwe anokubata manje so but pachawocho batwaka tichazo atimboudze vanhu vaunobata navo vaya kuti vakudze uchamboro attack Luku uri mu comment section ucharo attack wakati vari mira uone ramba uizizva kochishotesa vanhu chifunga chakangwara hakuna chisi ziva risingasviki ende chisachiri muso charimwa ende hakuna chisingaperi unoziva ingadesiro wakatakapindura naudaro wani vamwe vari kuti hanzizvo you're doing side bullying inoti cyber bullying or whatever chichi. Who did you bully? Apana kana munhu wandabhula. So mukona tinyaya inonetsa already vauya papamhe pokuzotsvaga batsiro already kune vamwe vari kuseri vari kudla naLuku kana kuti vari kukwirwa naLuku vari kuti kuri kuita cyber bullying Luku. Muri kuona kuti nyaya yacho muri kuona zvazviri apa tokuedza kuvabatsira kuti aiwa ngazviitwe so sevauya handimaona mumwe auya achitaura kuti chandetiya you what but inini that's not my intention. Uya angatingotaurawo zvake zvaakabva akaonza aionawo kudhara haanake kuti itimu Luku anomaona angachitotaura zvaionawo zvawaitawo kudharawo pawanga uri padhuze naLuku andoona but haanake kuti nditimu Luku pamberi penyu kuti alright vese vakaona kuti ndakavatadzira patime ndandini aiwa tatodarika wakumbira regerera ipapo tatodarika I was thinking kuti kuita something chakanaka to help many Zimbabweans life yedu unoona panozo parikunetsa chii guys ameno help me pachafoirira game revanhu Luku anowanikwa zvakanakisa straight away Luku hausi gindakoria zvokudaro unowanikwa pachaperera Luku game ravo ndere kudai so pane majoki aya yakanga achiotana Luku aya akawanda anomaona majoki aya akawanda akanga achiotana Luku aya anomuri kuona vamwe vanenge vachiri kuda chinhu chaLuku hamuona kuti vari kutana jelasi pachavo
izvozvi right now vari kutosa jealous pachavo ava vanhu ava vaitana naluku ava saka umwe pana ndisirikubudisa information kete because ivo pachavo maashawani haasi kuwirira nenyaya yaluku uyu aimukona ndo vachakanganisira vamwe kuti luku tinyatsokubatwa nokurumidza maashawani paplatform ndadzikira zvikanzi zvokudzikira kwaita Charlotte uyu wamuri kuona kudzikira kwaaita. It's an evil spell. She's a devil. She's a witch herself. She is a witch, Charlotte, if you don't know. Saka muchiona adzikira apa unorara nenzara vana vangu everything shuna zvina kumira mushe anoziva. Fungai kuti akaholda laptop yangu yandaitisa business. Akaholda passport yangu ine maclients angu. Asi asiwe shai. Sei vazonyanya kuti devil Satan kudai. Mati? Sei vazonyanya kuti devil. Handizvo nekuda kwokuti zvo kuexpose kwandokuita ikokuku information. Saka game over. Because akatondifonera Luku akati listen here. Kana kuti pane nzwi akatondifonera akati Charlotte listen here. Because zvatiri kutaura izvi information apana haufangi kutaura chakashata pamusoro pangu. Haufangi kutaura chakashata pamusoro pangu. Saka ndakamuudza kuti listen here. Ini ndichamira pachokwadi. Ndichataura muplatform vanondiziva vanondiziva. Kutaura hako zvimwe zvavari kutaura vanhu vakazouya leta vasinganyatsondiziva. Mune vari vakatorerwa mari. Mati? Mune vari vakatorerwa mari. Vakanga vari vakatorerwa varume vakapinda maprojects aya navo. Zviri nani muchibuda vakadzi vese ka tandiri kuona vakadzi sengawabude mugame gatambwe nevarume. Vakadzi vese ngavabude mugame vasazive chiri kuitika chii. Varume kana muri pamakatorwa mari nani kuti this is the time for you to come together. Exclude vakadzi ava kana pari kudiwa ma300 don't tell them anything. Torai ma300 ekutsvaga PI handika moita tunhu twenyu makanyarara. Handimoona I can help you. Muna zvinhu makanyarara don't tell varume vakadzi muchazovaudza vakadzi mabata Luku chete. Mukangoudza vakadzi ava zvatopera game off because dzichiripo japisi dziri kuotana Luku dzisiripo dziri kutoda Luku dzitokuvatogorana zva mari yaLuku iyoyo dzichitoripo japisi idzi dzichitoripo kugara kwandaisaneni papa ndinenge ndatoviri paready spot naLuku saka game off. Aiwa Luku zvake chaanokunyanya icho ndo pasina hake nokuti izvozvo zvatodai so now it's public matter. Anything happens to you it's Luku. Nitisu we record, we keep these videos. Anything happens to you we just submit kumapurisa kuti suspect number 1 the Interpol chaicho South Africa nemahawks haibudi zvokumhanya haana kwaanotiza kuenda. Unoti kwendinotsvagwa nepolisi ndosaka chidai kana wakutsvagwa nehawks chaiyo chairo kana wada kutsvagwa neInterpol chaicho haana zvizotwa ndozovadhiza ndozodini hakuna izvozvo. Unongotsvagwa nemabhunu varungu chaiyo kuti yuga hausumudzi muromo chazvotanzi ndinoda kudhisa hausumudzi muromo iyoyo. Chiripo pamberi pamari. Varume they trying to shine now. Vatsvaga Luku. Zviri kudiwa nevanhu vase atisa mamembers ese andidi kunyepa mamembers ese vari kuti Luku ngaabhadhare mari dzedu sekuti promisa kwaakaita. Mari ndo dzisingabudi hadzo saka zvakwa muchimboida iwo rati muzodzoka kana mane madzo zvamunoda kuita kuti munoromba kuti Luku achakupai mari rini then kana nokuti chinhu chimuona kama sister muri kuita zvinhu zvimakabatana andi zvinokana mwakuti toda mari kuna Luku ini Luku achikudzai kuti makaita 100% loss achitokuhwanda achitokushokesa kuda kuti kuna mari anobudisa hasi toda nemari mari atosharisa ndo mari ari kutodya iyoyo haana mari anokupa. Izvozvo zviri kutaura Sister Nelly matauriro ari kuita iwawo Luku ndo zviri kukonzeresa vanhu kuti varwe mudzimba ndo zviri kukonzeresa vanhu kuti vaite madepression ndo zviri kukonzeresa ruzhinji kuti vafe. Saka mubva mati kwanzi tikutsvaga mari ngatipe mari yacho anokupai achiiwa nepi yangoveri enga yakubva kuvasi. Yes yangoveri enga asi chokwadi muri kuchizei kuti makataurwa cheniya kuti ataka kuri kuita vanhu kuti ataka nokuita sei yangoveri enga yokuti Luku patukazoda kuona munhu anozoona kuti aiwaka inini because munhu wese akaisa mari apa haana kumanikidzwa kunzi ita mari yako kana kuti chii handikona. Munhu akaisa ega mari achiti aiwa it's something that is profitable it's something at least chiri kutibatsira pamberi apo munhu wese akatoona life yake yachinja pamberi apo handiti
mukunzwisisa. But now yes zvaitika, but andioni paine kuti tingablemana pachedu, but chiripo solution ndekuti tibatane pamwe chete sekutaura kwamaita, and then poetwa word go, of which ndo zvataurwa nevataura. Right now kutaura kwatiri kuita, variko vachiri kusapota Luku, variko vakamira naLuku, vari kugrupu naLuku, vari kumusapota, vari kuudzwa zvakashata pamusoro pedu naLuku, vachisapota Luku. Luku ari kuvhura inonzi Zimbabwe, inonzi African Immigration Federation. Yatovepo izvozvo mukaitarisa also, handi mukuona yari kuda kuinclude African again. After aita izvozvo maybe guys, what inonzi chii? Hende iko guys, what inonzi chii? African Federation, African Immigration Federation. Okay. African Federation, empty. Yes, ZIF, AIF, African Immigration Federation. Guys, atotaura kuti ari kuita meeting yekuboardroom kumainline uko musi muswani iyo akuda kuita zvakaita kumelrose again. Vanhu vakaenda kuAfrican kunonyora kuti mbavha scam paplatform iyoyo, kunonyora kuti scam iyo inonzi African Immigration Program. Guys, alert kwese every platform yauri iyo ndaipa platform yake iyoyo kutonyora kuti scam alert. Ngapedza netimu iyi isusu atiko atina kuedwa mukova but ane obviously kane platform ranenge anaratika inonzi African Immigration Federation. Guys, it's a scam. Kune vari kuchema vakabigwa 3 meter, kune vari kuzhamba, munobirwa, munhu wamuri kudzira naye itsotsi, imbavha. Don't invest kana anything. Inoda kuendesa kumaplatforms ema-Africans. Ndo kuSouth Africa, Lesotho, Swaziland, kumaplatform iwayo ndokwada kuchinjise zvinhu izvi. Chido usi kuplatform yekuswaziland here uendese information ichi. Chimwe chinhu chatachikumbira ndechekuti maembassy, maborders vange vachiziva about this. Kana paine information inokwanisa kusvitsa kuti munhu uyu asakwanisa kucrossa. Information inopiwa ambassador, tondiwa inoenda kuna ambassador. In South Africa inoenda kuna ambassador. Information. Handichazivi hangu, but I think I've said enough, and this kuziva kuti pane anything to be accused of from what I said or whatever, I don't know, but I've said the information that I have, and I'm somebody who is open. I don't want to lie. I'm someone who is open. So I repeat this again to those who felt offended. Vakaona kuti pane zvandakaita zvandakakanganisa patime yandandina Luku ndichiedza kubatsira paorganization. Kindly forgive me. I was do think kuti kuita zvinhu kuti tibatsirane life yedu ichinjwe muno muSouth Africa, sezvo tiri kuziva kuti takabva kunyika yedu tichichema uya muno kuzoti kunyika dzakasiyana kuzotsvaka rubatsiro kuti tiriritire mhuri dzedu handiti. But zvaitika izvi mazviona. Inini it wasn't my intention kuti ende ndakuudza kuti ndakamboedza kupiwa mari but ndakaramba because inini handifariri kuti ndoita business rangu ndega inini nemari yandapiwa. Vakavatana Luku including Matoni wakadya mari, vakapiwa mari kuseri. Kutodzokera kuZimbabwe akapiwa mari kutanga business kuZimbabwe. Matoni akatobva atorizaina, akabva arizaina, akapiwa mari. That makes sense. And then koita pane vakadzi vakavhurirwa project yanzi yemaseri vaita zvemukaka nehaminoti nechi. Pane inonzi house project yakafoma, koita imwe inonzi burial society. Saka ipapa takabviswa mumaplatform, ndakabviswa muplatform and then ndakasilencwa muplatform. Aiwa, burial society hazvinoita kukura kana wakabvisa burial society uye ndikujoinise zororo pomulani wazvinzwa yekuti unongozvibhadharira wega mari yako kunhingikiri wongopinda musystem kuti ungozvibhadharira wega zvako kuna Shoprite kuna Pepuku. Kana wafa zvako vanhu kana tiwafika zvako unongofona the same time vakutoita funeral, vakutoita burial yako zvese kutakura body yako. Usasara uchivigwa mari nevava, enda kumakambani makuru aya ekuti vangokuita zvuntu wako. Zororo pomulani services, funeral plan. Joina iyoyo. Joina iyoyo. Yes, joina ikoko. Hazvina hasu, hauna kana hasu. Joina ikoko, you have a peace of mind. Wakajoina zvanzi nepolisi yangu. Ukagwara, ukadi, ukafigwa nhasi, unongoitirwa zvose. Hauna hasu.
Yeah, saka ndo challenge yo saka ndokungarege kupointa finger kuti ningi kupointa vana Dev kupointa vana Mr Dev vana Mr Bekava kuti zvazodai zvakadai no Mr Beki imi Mr Beki siyana nenyaya dzekubata mari dzevanhu siyana nenyaya yekuda kuinvesta hamuna chamunoinvesta. Sorry my brother, but leave this alone. We know symbols with money. We have seen so many cases, we have dealt with so many cases. Before musati mazotsvagwa mukaenda pahit list, itai kuti musiyana nenyaya dzemari dzevanhu. Give back each and everyone mari dzavo. Vadzosere mari dzavo, itai mega project yenyu makazvimirira. Let them do their own projects makazvimirira. Kana muchikwanisa kuwana mari dzekuinvesta dzakadaro, you can start your own project. Musatore mari dzevana dzadzi because it's another disaster coming. Ende munotsvagwa. Mobva maita munyama imi ndimo kurumidza kuwanikwa mukadhugwa gumbo. Unoona? Dzoserai mari dzevanhu. Mr Beck, if you are listening to me, you cannot do this, please. Dzoserai mari dzevanhu. Hakuna project yaitwa nemasimba ikabudirira. Never. Sataiona izvo. Hakuna. Kungodyirana mari nekuchema nekutsvagana chete. Hakuna chakadaro. Hakuna. I think vakateerera vazvinzwira muchitanga kudai so vanenge muchitanga kuita project muchitadza na vision vanenge vaine ziu vanenge vane passion achora kuti achokwadi vanenge vane mwoyo kuti atoda kuita sure tichizozvipanana tichiya zvinhu tichidai vanenge vane mwoyo panotanga kuita mari chipinda mukati manje kudai so kamwe kuti muzoshiyane vachiona yakawanda manje munonyepa munonyepa vatanga kubvunza kuti kosei uyu akangohla akatiza hapana chakaitika nendogona kungoitamba munovawanepi munoona okay I think ruzhinji rwakateerera ndandataurira vamwe vanhu hangu kuti ndichapinda online nemi I think vakateerera handingaiti I'm not a hide and seek person handiti ndoda kudira izvo kuti awandi pane munhu akatanga kuyotwa imwe hide me unoda kuhaidiwa ukandigwa mari no I'm not a hide and seek person no I cannot do that saka vazvinzwirawo and Pastor Becky vanonzwisisa chaizvo handidi kunyepa even Mr Dev even vamwe vese don't get yourself involved in nezvinhu zvemari nemasimba pastor kwai muri pastor don't get involved nezvinhu zvine mari nemasimba please my brother mari miedzo ini munozviziva the love of money the rest of hakuna munhu asingade mari hanzvadzi yangu munoita wabhushiri siyanai nemari dzavanhu itai zvechechi siyanai nezvekuda kubata mari dzavanhu izvi itai zvechechi saka I think vazvinzwawo because zvinozotirwadzawo mangwana tione sezvo accusation mukuona threatening iri kuitwa naLuke vakutopomerwa mhosva zvimwe of which isusu tikuzwa iye zvino iye Luke pane ainzi Temba kuna kufamu kutaura chokwadi kufamuku after chakaitika ndechekuti muplatform ratatiri handiti new iyo yatachiita new confirmed whatever zvatakuda kutanga maproject pane zvakaitwa zvakaanaunswa after zvaanaunswa handiti information yakabva yatorwa very fast kuti tatizvo pastor vanhu parongwa kunzizvo pakuda kunoonekwa new farm manager ende kufarm kuda kunoonekwa kuti kune chii handiti maona saka vakaenda vakanoona kuti kune chii zvikatorwa kune munhu angachengeta kufarm anochengeta kufarm ndobva zvaonekwa zvese zvaonekwa after that pakaitwa zvakaitwa vanhu vakaratidzwa pakaonekwa pane chii after that pane vanhu vekwaLuke vatinavo muplatform umu vakabva vatora information very fast mubva vaisvitsa kuna Luke mubva vatora mubva vatuma someone kuenda kupi kushop kufarm kuenda kunobvisa masola nechi handinkuona and Pastor Becky ava Mr Becky avatombozivi munhu anonzi Temba uyu havasati vambomuona handinkuona ndofunga kana kumuona vaingomuona maybe pamaphotos but havasati vambomuona but later pakazobuda information yokuti Pastor Becky Mr Becky ava ndo vatuma Temba kuenda kunobvisa chii If you are watching me or my brother, this is not your calling. Your calling to bring souls to God. If you want to do projects and you can do as a man of God, do your own projects alone, you and your family. Don't get involved with the symbols unless you want to tarnish your reputation. Iwe Becky kana kuri kuti ukuda kuita project ukangotanga project iyoyo achiudza Mr Becky achinyora munangi ukangotanga hapana zvamuchaita ndikukuudza and mark my words ukangotanga zvawachatanga ipapapa within 2 weeks ukuti kangoita 2 weeks kangonakira ndikukuudza chokwadi
ndiri kutumira vanhu vedu kudhula and ndinongova doro because I'm close to my ministers kumapurisa kuchi saka kureva kuti ari kutora mari dzedu dzatakainvesta ndo dzaari kupa vanhu ava achizwana nevaminista kupiko ini munongova maminista South Africa nokutaudzana napombi adonha simbi because akaenda kuti kwanzi ndiri kuchallenge aina lawyer ndiri kuchallenge outcome yataugwa nehome office kuti vanhu vadai so ukabuda patv kana nesitongobuda wani tongobuda pamatv zvebasa rei takatobudawo pamatv sei basa rei zvokuti wabuda patv hazvine kuti wakuzana naminista zvokutodaro nokuti waida pakuti wakutodzana nemaminista nokuti wabuda patv wakangobuda because it was a nationwide case yaingozikamwa kuti mazimbabwenzi in South Africa umakabata akawanda pese pese ende mazimbabwenzi South Africa vaingonisa kuti hatidi mazimbabwenzi handika ende zvichida kumakoti vanhu vachisati vaende all eyes were on that story chete ngoti shadii nezvakanzi zvizodai kwete kuti wakugara pasi nemaminista kuti unodzana nemaminista haapiwe bheka unodzana nawo unodzana bhekiteleyo timufonere timuudze kuti izvozvi iwo imbavha rubabadzize vanhu Bhekitele aiti anozivana naye because aiti vanhu vakasungwa aiti aifonera Bhekitele kuti munhu anenge asungwa ainiswa Bhekitele muchingovhundusigwa masimba ofuti zvatinongovhundusigwaona zvoso zvimwe zvacho zvisimba zvisipo tinongobhilivha zvose zvese so masimba Amen. But anyway, haisi mhosva kola. Iwewe tadzokera kugurupu kune varume vari pano makateerera. Let me deal nevarume vakadzi muri useless. Nokuti muchatora futi information modzosera kuna Bheki. Let me deal nevarume vari mugurupu kwenyu. I think ndo zvingabatsira. Kutaura SIMELLY, I think mukakwanisa kutaura naMr Bheki, even naMr Deva vawanawo mathreats. Vanhu vanonzwisisa zvokuti kana mukataura navo mukanangirauka vanonzwisisa, they won't go against you or do no, if they can go against you if they want to. It's not compulsory kuti tikubatsiranaka ngavauye kana vachida and all the men we can ndo vanhu vanokwanisa tokutrai game rekuti mubate lukure wenyu zvakanaka tinyatsobata luku pasina vakadzi because vakadzi tiri vana devil tinobva tatobudisa information nokuti umwe atiri kutovatana luku right now umwe ari kutumirwa mari yeairtime naluku 110 Vodacom saka haambozokundipside kwenyu anotora kamadzva mari yakadyiwa iyo ochienda kunoripota kuna luku kuti vamwe danenge wana chifete saka siyanai nevakadzi tukwa kune imwe platform ndakatobviswa muplatform rimwe reprayer warrior nezuro manheru kuvariko vanhu vari kutosapota luku vari kutoti inini I'm a problem vakadzi vari kutosapota luku vari kudya gumbo richitirira luku saka nhaye ungavashora saka ndo vanhu ivavo if ndofunga vachatogona kuti wati-expose or wa-expose whatever but inini hangu handisi kutya you know mwari watinorarama uyu watinonhengera ndimwari because in life chinhu chese chaunoita ita chinhu chakachena pamberi pamwari hanzi ida wekwako sekuzvida kwaunozviita and then kana wafunga kuita something chokuti chichinje umwe munhu handiti ita zvinhu izvozvo nemwoyo wako wese handiti kana luku akateerera paari wanzwawo zvataurwa naSister Nelly handiti uri umwe munhu waibata Sister Nelly wotaura navo wovaudzawo kuti aiwa zvinhu hazvina kuenda sepandaifungira nezuro comment section ndakanyatsomuti my brother do you care after ataura zvokuti kwanzei committee ndikati do you care to come and say your side of the story. This is the only way anokwanisa kuti adile nevanhu zvakanaka and be of the hook anti just to address people andika ovaudza kana mari pasisina ngoza kuti gaidzi mari hapasisina then you deal with it saizvozvo izo nekuti aiti hide and seek inourayisa manje inokuvadzisa manje hide and seek ndo yakatoipa because unokuvara unofa vanhu iyoyo kuti ngaite chikwete chekuti akavhara maplatform sis Nelly moza kunonzi kuvhara platform munhu achingotaura semi like this movhara alright hati mukona zvamakatakaita mukutaura neni makadaivhara platform I know kuti iye ega ndiyakomenta zvese kureva kuti ndasungwa makumbo ndasungwa maoko ndasungwa muromo ndave chimumumu zvokuti munhu ari kundiita zvese zvaari kuda pandiri everything chaari kuda kuita pandiri ari kuita inini handisi kukwanisa kana kutsukunuka handisi kukwanisa kana kupa anything handimukona ndo condition yataiswa munhu wese achiita zvese voice up wakwanisa ndosaka pakazobvurwa platform iri
nevanhu vakati new leadership vakavhura platform yekuti vanhu vakwanisa kuita voice up zvese kutukwa kwatiri kuita sei tochibatana pamwe chete tichitaura tichiita sei tichiita sei kana paine way forward yoitwa way forward kuitira kuti saka kuvhura kwavanga vaita iyi vanga vavhura vachiti orati ngativhurei chinzwai manje chionai look wenyu uyu abva kuisa status manje yakanzi muchaita sei matrenda pafacebook newhatsapp iwahona kana sendi muhomwe ini ndine 5 million muhomwe nefoni yangu Z Fold 5 ye71,000 rands nemota 5 nedzimba 4 saka muchaita sei ari kutotaurira inini which means aripo aripo ndakuzoti aripo uyu ari kutonzwa inini zvandiri kutaura izvi uyu handiti dzimba 5 dziri kupi handiti mukuona ndo pride yainayo iyoyo ndiyo pride ita ende ari kuda kumeka sure kuti kana kuri kuti anything chinoitika haende ega saka 5 million inotenga dzimba 4 asi dzimba dzochenda nedzima 350,000 rands nokuti 5 million aingatengi dzimba 4 ka yogotenga motikari 5 asi mota dzoendeze kumagaraji kumasecond hand dzema 50,000 nokuti 5 million it's not that 5 million haisi mari yakawanda zvekudaro ndukwako haisi mari yakawanda zvekudaro iprovident fund yeumwe murume ufunge iprovident fund yeumwe munhu 5 million yaanotopiwa karisaina basa nhasi haisi mari yekuti ukabva utonyatsokubreka zvekutodaro pachida kuona kuti haisi mari yakawanda ishandisa usingainvestiwo nokuti haina kuwanda zvekudaro akakatumira kuti ari kushifta kuenda huku dziri kushiftwa hanzi kuenda kuparis farm ikokoko akatotumira 93 yaigadzirwa paplatform achiti kuparis farm chichichi but later akazochinja recently abvunzwa naMr Beck hanzi aisa mugrupu rake rakavhara chakanzi muchaita sei matoisigwa mugrupu imimi so muri kuona kuti hamuna mari yamunayo the only way yasara ndiyoyo go and indai munoonliza nevarume variko come back to me let's get the roll balling all right I think that's the only uya nefire usho hanzi uya ari kuti hanzi ndamuka makuseni ndine luke abva kuna luke achiti hanzi ari kunditiretana nahitman anomaona so vese vari kutiretana naluke uyu nevahitman please forward your names let's take it from now ayo iwo ya there obvious yes iwo ya there pana sali uyu pana sali zvakare akatiwa message yehitman vabate mangwana cherusiro wakuzikanwa mangwana vabate send hitman send hitman to them ndopochana kuti 5 million ichasara ichidzosegwa kuvanhu send hitman to them urara 1 chete send hitman kune 1 wakapusa sere kuti urikuti ava wakanga uchibatirira uchijairira kumagrupu no send 1 Mr. Dev akatotora akatumira house number zvikanzi kana apana anoda house number yaMr. Dev nechikoro chinodzidza vana vaMr. Dev nefone number yaDev ndibate ndokupai handiti moenda also Pastor Beck vakaitwa the same thing ndo zvaari kuita even Sister Salava vataura vari kutoitwa the same thing actually leadership yese yakapinda vese munhu wese ari kutora kumubvunza achiitwa ari kutothreatenwa ari kuitwa dzese izvozvizvi pamunachibhara dzisina anenge achivakwatisa zvake pamunachibhara dzisina mvura rakaita mari paupenyu hwake ka onai ndopaona chibhara zvakaita rakabata mari rakura mari dzokudla vanhu onai kune vanhu vane mari dzakadarika idzi mumaakaunts makanyarira kuti ziso richikuudze zvako vane mari dzakareba dzakadarika idzi mumaakaunts paunoona kuti tori bharanzi ndepekuno kuti dhirowa mari woya wosunga mari kudai wotoita mapicha kuna pafacebook kudai so ndopanotoona kuti munhu ibharanzi munhu anodziva akakura achibata mari gaizi haumboitizvi you will never do this munhu akakura achibata keshi chechi hauroli mari kudai woungadza patebhoti pikicha kudai never haudaro foni yangu yaitora tracker yokutoti camera tracker peeping camera tracker yokutoti ndaitotracewa kunzi ndiri kufamba ndiri kuinda kupi ndiri pawanted foni yangu yaitondiudza pane munhu akatombondifonera nevideo nankiri achitreka kuti ndiri kupi ndiri papi kutsvaga location saka right panenge pari kunzi pane musi wa5 April 2024 kunenge kuri kunzi kune meeting andika kuTimes Square boardroom Pretoria andika pari kuti anenge ari anomaona musi wa5 April
So let me talk to the men kuseri. Let me talk to the men kuseri, of which right now we know the position. I doubt is going to be there. I doubt is going to be there, but she's... Anochinja achiziva zvadai so because anozvitezo zvokuti anofunga manengerero ochinja madei. Yes. So immediately chega kutaurisa the men in your group, tell them to come to WhatsApp. Depends on my spot. Simple. Toda kuti kana zvakuitika mutore mavideo naika, please take videos and send them to us. Techida kuona. Because our phone yangu ingine ndakatomboiswa pawanted peeping whatever, even vachitry kurekoda information yangu yandichitaura nevanhu it was saved, ndichitrekwa ndiri pawanted. Vamwe vachindifonera foni yangu zvino mafoni ndatombonzwa nekuchinja handichatombonainkiri, ndichifonerwa nevamwe vandisingazivi vamwe chii. Saka ndakati I want peace, but the God we serve, I put my trust. Hapana chiitika, anything bullet that has been set against me, it shall go back to the center. And then ndinofara kuti takuwa naye sister Nelly. Haisi nyaya. Mara proper. Haisi nyaya. Mara haisi nyaya my sister. Saka namba yangu ndiyo imanayo. Get hold of the men. Antika muya exeries tataurisa zvakwana. Thank you so much. I don't think today kuyovupa nechira papaya. Zvichizanda zvinhu zvepamusoro ndifunga kuti ari kuitira ku Times Square kuyovu. I think i Times Square ku Pretoria. So that's a start. That's good. It's okay. Get tangirai papa. And mainly mainly more. All right. Mainly all right. No problem. Thank you my sister. Bata boys kana mabata namonduza. Thank you very much. All right, guys. Now that we know Kuti Luke is watching, I think we have said enough. Look, TikTok. Boom. Manje. So, chingoma chakuririsa. Chakuda kudambuka. Dzimba dzaparara. Vamwe vafa depression. Vamwe vari hospitals. You don't brag to people kuti saka muchaita sei ndine 5 million muhomwe. Ndine mota, ndine dzimba. Mutona udofo wacho, guys. Ndokana ndikuzati mnanovhera material things unotonyatsa kuona kwakabva kwakakurira kuti zvazvisiko hazviko zvizvokubatira padenga. Munhu akakura zviriko handina nidhi kusara ndichimbovhera kuti ndine chakazodaina nokuti ndakakura chingozviona hazvina kana nebasa rese. But anyway, your time is up, guys. Nyaya iyi tangoisiya panapa yakadai. Handika, let's wait for part 2. Part 2 is coming. Let's wait, but I'll keep on posting in kuma group eMalisutu nechichi we are going to send antika inonzi African Immigration Federation iyo. Let's move the weight antika, but background chinenge tichitsvagira nomutsvaga. Simple. Chinenge timutsvagira nomutsvaga toona kuti chichaitika. Ombo achakatrenda achinzi ari kumirira maZimbabwe. That was a good thing. Now ombo trend kunzi wakaba mari dzemaZimbabwe. Uchatrenda muese imomo ugodzokera futi paspotlight kuETV yekunzi wakabira vanhu mari wabatwa. Ndochitaita kuti wakuvadzwa nenyaya dzevanhu wakabira mari. Guys, it has been nice being with you guys. Nchakuzokupai feedback. Let me do now so that information does not get out anymore, because kuvakadzi uku kwakaipa munozviziva. Kuvakadzi kune nyoka dzinenge dziripo. Kune vari kufatana Luke uyu. Saka they will take information achiita kuna Luke anymore, because vatoudza zvepaiti miriyoni nezvemaseti folder ari kufunga tashandisa. Iyo seti folder yandiri kutoitisa live apa ndoyo ari kuvhaira naiti dzavanhu. Yandiri kuitisa live apa iyi yangu ndoyo ari kuvhairira vanhu nayo kuti ndine seti folder dzangu dzikazodai wotoona kuti bhambi zvaro mutoriwo zvaro bhambiwo zvaro rakangojuma kuita hiti vanhu. Vanhu vakabvuma kurowa hiti rikatora vanhu. So vakadzi, wake up and slow the not everything is revolved around chinhu chepakati pemakumbo aLuku. Makadyirwa mari. Think about other women vari kupererwa nemamarriages nekuda kwemari dzavakainvesta. Think about other women vari kuchema right now kana vane depression nenyaya dzemari dzavakainvesta achida kuinvesta pazvinhu zvisipo. Achiinvesta achitora mari achidyira imari. Ane hutsinye murume uyu. Musati mafunga zvokungokwirwa naLuke uyu. Handika chimbofungai mari dzama. Do you think kuti muchaitei? Muchapiwei? Do you think you're going to get married to Luke? Would you want to get married zokuti one day nekumunhu nokuti one day unogona kugonokera mapurisa kunzi kune bhodhi yanongo yakarohwa nemabullets uko pakona? Do you want to get married to such a man? Do you want to get married to such a man? Nemari dzeropa, imari dzeropa kaidzi. Imari dzeropa idzi. Imari dzeropa idzi. Think. Musati maenda kunovhura makumbo enyu mese makawanda ndine list yenyu nemapikicha enyu yese ndinawo. Musati maenda kunovhura makumbo kana kuenda kunonyengedzwa muchino kukwira mota yemunhu hazvina kuchaya yako. Hazvina kuchaya yako. Ndinenge but is the truth. Yet me
I don't care, but it's the truth. Because I choke one. Just want to change it. Choke one. Pure mari dzenyu muite zvinotai zvokusona itai zvokudii tai zvakatsaratsa zvokuti mukontinye mberi nokuti maproject aya neimwe scam kudzoka futi hakuna continuation yeproject dzamunoita itai kana vada kuita but ipart 2 zvakare seraina zvikoda invest on your own problem munotya mune fear of the unknown. You can do it in like took a bait vanozviziva majairi nyaya yemuriwo yakatendera tisi ndakatomboitaura kunzwa ndoti mamuriwo handisi ndakatomboitaura ndakatobuda nemakuhwa muna chifungwa arikutoitawo kuhwa towachisa kuti vanoti mamuriwo avo ndikatoseka zvangu because mazimbabwe yashalo baideti. That was a very huge project yekuti ndaiti ndakazadza mota yangu so kumuriwo kuseni kuda vanhu vauya vakomana tasunga mabhando ndichinokanda kudai so ndichinopiwa cheki yangu kudai so ndonosiya mari pasi pa muriwo pasi pa ndonosiya mari kuprice chain muriwo price chain ndonosiya muriwo kune vanhu vanenge vachiorder ndaibva ndakabata mari svinuya every day ndichita project iyi ndikararama zvokutodaro ndikaita zvandakaita nevheti zvandokudza kuti mari you don't need to be having zvinhu zvakawanda kuti uite mari. You don't need to be having much capital mari yakawanda kuti uchanzida kuita business. Ndakataka nekurima mavheti ndakangoona plus ndikanotaura naye ndikati ndikumbira ku like my own husband akatondisika kati kunorima muriwo katoda unoparima akuda kune nzara yemavheji because time iyoyo kune vanhu vaibva nemuriwo kune na breads uko wewe nemuriwo asi unenge une fertilizer wangu wasinganaki ndikati iri business because waita kuzvikwana ndikati good business ndoda kuriita murume anambondinesa kuti wepuradza kandichipindawo ndikabva ndapinda started ndikatsvaga tractor yakauya yakarima ipapo ndikatsvaga zvakomana zvangu zvanishandira zvokumadako ndikanotenga irrigation scheme ndikaya vakabairira chaiva tachidiridza usiku because mvura yekurwa sembuya yanga isingabvatako yakava tachidiridza usiku wese muriwo wangu uri fresh uri green waituka kuguma kudai so waidambuka ufreshness waungaonawo wangu wasingaisu nyama vanhu vaingofura wakadaro vachidya timu remurasembek rinozvisiva rekumakore kumasiroko rinozvisiva I made money pakazouyawo because the farm was too big pana pandairima ndiri ndega vamwe vakatanga kuenchiwa kuti uyai tori nemunhu vakatanga kupinda ndaona kuti vanhu tawanda bva ndasiya vanoita zvimwe moziva ini kabva ndasiya ngabva nditanga kuita zvemabhawa moziva ndatanga kuita zvematavheni zvemabhawa ndiri ndagorira kumatavheni ikoko ndaibata varume chirachira panje muzivi imi mozviziva yesi kim ndikuona pamusoro apo mozviziva ini guys ndichinonga vari vanenge vachigoyaya matyora ndichikandira panje uko ndisatitanga nechirungu guys ndichikandira panje kudai varume ndakavadachakagwagwa vachienda pagura panje uko vanimona ndichipushira panze ndakakuudzai mubhawa imomo ndaibva ngati yakwa kusingapedzi fiki kusina vanhu vanenge vabaya nemapanga na 2 na 3 but ndainomira pakati tukazvifunga ndasoti zvivindi zvacho zvinaibva kupi chokwadi uchizama dzimwe kwakubatira kuti fight isaitika uchizama kubata fight play tiri mumba pamwe ndaita malive ndiri mubhawa time yamozviziva ndaita malive ndiri mubhawa ndiri mubhawa ndaita malive ndirimo bhawa chakazara kuti ndichitopedza madj emo yacho yachidini hanimaona mari hainyadzisi pandokudza kuti kutsvaga mari problem yenyu moda zvinhu zviri fancy you want fancy things mari inomadhaka guys mari inomadhaka ndo mune mari ukaona kuda zvinhu zviri fancy ndoda kuti saluni yangu ndikaita zvenzara ndoda kuti kuti ndakagara kudai sotiri kuchiofisi come on everybody has a saloon these days everybody is doing hair these days everybody is doing nails these days who doesn't know how to do nails relaxing hair musoro togona kuzvirelaxa ndega kumba kungoisa cream yangu Dark and Lovely kudai kugara ndichikanya dzangu I can do it at home because it's a class business zvinoda kungogara kudai sochikoredza makiyemo takapfeka hiri dzako ungopinda kubvisa bvisa kwa muoffice ogara kudai so vachiyanga vachiita kuzvemhikikiri apa pane saluni apa pane saluni apa pane saluni apa pane saluni zvese ni masaluni hanimona hakuna business inonyadzisa. That's the fucking problem that we have as Zimbos. Handimona toda zvinhu zvakachipa sehonyi zvinhu zviri light sehonyi zvatinoda mutsvake vision yenyu yekuti hamusi kuita kuita madhaka muSouth Africa. You guys go and make money out there. Unayo mari kuti 10,000 you want to start doing your chicken, go and look for a place to rent, put zvirugwi ita kukudza komwe ese imomo. You make money, clean money. You make sure kuti kuti mbavha tisakubire ungoisa security because South Africa vanobakana nehuku hanimona woisa security yako iri strong woita huku dzako mari vanoropafadza business something
something chaunongochiita newo kana uchinamata kuna Mwari unongoti Mwari ndikuita business rangu rekuita huku. Mwari, huku dzangu idzi ngapashayikwe inofa. Vanokuropafadza through huku, vanokuropafadza through kutengesa something, maswiti iwayo, mavheji iwayo. Haungoti muchingoti Mwari zvinhu zvakaoma, Mwari ndiri kutambura ndiri panzvimbo, zvinhu zvangu hazvisi kufamba Mwari, saka ndodini. Saka munoti vanokuropafadza nepapi? You can't expect kuti ungononga chikwama chakazara mari apa. Hazviiti. Unochema urimo mubusiness imomo kuti Mwari zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Honai, I'm trying, handisi kubira munhu, ndiri kuzama nemaoko angu aya kuti zvinhu zvangu zviendeke Mwari, but zviri kuramba. Mwari pindirai, Mwari pindirai. Vharidzirai zvemhuka shiri dziri kuda kuzodya padzisina kurima. Vharidzirai. Mwari muropafadzawo ipapo. Antu unoona vatorine vision yakanaka chaizvo vakadzi ava. Vangova nevision yakanaka, but they can still do it vega as individuals. Ane pfungwa dzake nokuti unayo permit ZMNP yacho unayo inokubvumidza. Haina chanokurambidza kuita, because the idea is that inochiko ZMNP amene ndeyekuti you work handika tora shandai muwane mari muchitumirawo vari kumusha kwenyu ichibuilda economy yenyu. Ichibuilda economy yenyu. Ndo basa remapemiti aya ari kwacho iwaya mapemiti iwaya mamesi permit inotonzi mesi permit, because ndekuigwa hatisi kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kumusha kwenyu. Chishandai handika muchitumira zvinhu kumusha kwenyu, muchivaka kumusha kwenyu. Antimaona ndo basa rawo. Slave queen, ndiri slave queen inini, I don't do a job. Unopedzisira wave slave queen rakungofamba richivata nevanhu vakasiyana-siyana, kupedzisira kuti chirwere. Mangwana vatana John because ane mari yake, mavatana na Luka ivava Luku nokuti muri kuzota ane mari yakabira vanhu, makuno vatana Luku. Wopiwa zvewe Luka vatana vakadzi vangani Luku. Antonowo zvake munhu andingati wogorwara achifamba ana nevakadzi vake. Timu revakadzi vese vakananganawo kuprojekti iyi. Pana asina chigwere wokuti akavatana tinoti vose havana chigwere. Pandorine 3-4 vanenge vane utachiona. Anotora anozadza uyu. Andi nenyaya yekuda kungonzwa ndadanana naLidha. Ndadanana naLuku nokuti wakabuda paETV. Come on, vanhukadzi. Come on, we can do better. We can do better, munoziva. Serious. Endai munobika zvitsvaga zvinyende zvekubika sadza kumuchitengesa uku. Pane musikana arogara ari paPowers kwamaiona achigara chindauya. Musikana anga asina mbisa dzamari. Ndaenda kunosapota every time panongoenda paPowers ndaitooneka zvadaisvika pashopu pake ndotenga sadza. Kwefishi kuya. Because ndairwa kuna chigwere zvandaiona achiita so. Kanimona kuti mwana yakabva vision ka anika kadiki kapotote kakadai so, but inoona kwanisa kubikira sadza zaraipera kupera zakusheka kupera kubika kupera vaibika nematipota akadai so, because vanhu vaibuda vanoda kumusha mahwindi ese chi vanongobuda chinanga pake apa vachingonodzadza sadza vachidzokera. Ndimazvona obvapo koita mumwe kuti akaipana pamutairisi gogo vaya vakakanishwa gocho chiposition vaibika breakfast. Vaya mahwindi haana pekubika. Makuseni vanonanga ikoko vachinobikawo wani vachitoteka 50 rand breakfast. Aitobika bhekoni wena imomo muchikote momo, otoita bhekoni yake, otoita masai yake, otogadzira chikwa chake netii yake. 50 rand. Takatomboenda kunosapota tikatomwawo tii. Ipapo tichingoenda kunosapota zvedu. Tikaridzi mukoto ndodzinondaka tikatonomwa tii. Mukaenda kuJoburg vanhu vemuno munoona vari mukoto akavhara gas stove necardbox kudai achibika machips. Mutauni muna simomo zvizivenyu machips anobikwa mutauni imomo 10 rand. 10 rand. Vanhu vakatisa line kudai remachips 10 rand. But zimbo tinonyara kuonekwa ndichinzi ndakabata chii, ndikubika machii, ndakabika machips, ndakakudzai madhairis chao, you know my story now. Madhairis chao hakuna chinyuwani chichabuda kumastreet uko chamusingazivi chatina kudzwa nemuromo wangu ini munoziva pano. Taibika machips uko mabheka kuzvikoro rakudzai wani ndichiposta mapikicha mutiona ndichakupostera mapikicha ndinawo tichibika machips achiita zvipatlo izvi tichibika magwinya nguva yachato netipu tichiita zvinhu zvakangowanda wanda. Taitotora bheki ndikakudza kati ndakazoenda pane chimwe chikoro chokuti ndaibhadhara rent 13,000 per month. 13,000, but 13,000 ndaitsvaga ne2 days mari rent because yachiri school saka vana vaitwa kana 200 tekudla kuchikoro. Pasara 2 days ndaitsvaga 13,000 iyo pasara 2 days. Ndotoshiwa zvaiko zvino saka yaamari rent iyo. But handina kuita problem. Ndakatoitapo contract ikapera ndikarenewa contract ndakatozobvapo nenyaya yekuti vanozotiwo kana certain period vanenge vakubvisa vaisa umumwe.
contract yangu yazopera kechi2 SGB yanga kuti aiwaka todawo kuti chinje vanhu paipinda mudo kuzobva kwandakaita pachirepo ndikaenda kune chimwe chikoro chekumarisevha kwandanga ndiri kumarisevha ikokoko kwaita business but ndaivurawa nekuti pachikoro apa paimboya chikafu chemapuriji aipuwa vana mahara saka vana vakapuwa mahara musoyo havatengi vanenge vazhakache mahara ichi kana vasina kuya ndaidhura mari kuti nezvinhu zvinodhura mazimba makuta ini kupisa kwakuya maswiti izvi zvidiki ndakapusasa diki chikafu ndangowanzva izvozvi zvidiki zvaitikwa kupera kuti tsvai saka kuna business rinonyadzisa guys kana uri mungwazi ungori mungwazi chero ukadini kana uri mungwazi ungori mungwazi ungoti vamwe vanenge munenge musingazivi you don't want to get inspired munenge muchingoshora mukambonyatsogara pasi kunyatsoteerera kudaise munotsona kuti so we can actually make money here in SA there in SA zvongoda chivindi vana madhumbe muri kuzvinzwa vana madhumbe zvongoda chivinzi kamwari kawakasevha kaika kuti now I'm taking a risk. You take the life is all about risks. You take a risk wosiya chimadhumbe chuti now I'm opening my own thing ndakuti andeka business rangu wosiya chimadhumbe because you haungafuri madhumbe ka you can't dare uri madhumbe usana usvika pakutsemuka unosvika pakunda retirement kumusha usikasagoni kufamba nemusana hokukota machikorobha aichebe kuti mari yako now I'm taking a risk imomo unoone pepeti yako yeZMNP iyoyo ndakuita risk now ndakutoita izvi zvinotofamba zvinotokuitira usangoita business riri kuitwa nemunhu wese chete tsvaga chako chikona chekuti iri riri kuitwa but harina kuwandirwa take a risk on that kuzviwa here ndosei malife apa nemalife ndiwo unoti muri kunzwa here isei malife nemalife kune vari kuteerera tinzwa vanapa vakatongwara problem ndeyekuti havasina capital vakawana capital uyu mukadzi weshainet uyu she can do it otsvaga laptop ake second hand she starts from there angoda capital chete she doesn't need even kupinisanganisa nevanhu she can do it on her own because anotora nevision kana vamwe vakamuteerera achitaura she's got a vision this lady anayo vision ndimazviona saka guys you can do it une ndakangopinda muno muUK manje izvozvi ndiri kutonobika sadza kuZimfest ndakudzai kuti ndakanotenga stand ndinenge ndichitobika kuti zvokutotamba nenditoripo gango ndichitorova nepajoza ndichitorova ndiri background mungwavi pese paunofamba hasi unofamba nehasi yako inokuteverera unenge uchingwavha uchingoenda uchingotengesa uchingodaro zvichitoenda zvina basa kuti uri kunzvimbo ipi unenge uchingogwavha uchienda chete imo munomu chako chakaita kakatasira kuti ndichange ndiri mungwavi ndichange ndine vanhu vekuti ndichange tichitekawo tunhu twakanaka-nakawo twaiko chako twakanaka-naka mozviziva kuti guys ndoda zvinhu inyaya yekuti mazano zvangu tiri kumbotrasira nekuti ndoda tunhu mozviziva plus ndine twakawanda-wanda tinenge chida kuti timbotakatagasa settler it's not a one day thing hanimona but ndati muchaona chiyo chiti guys support my business or support my hustler unongo chingori hustler pese paunofamba kuhustler kwesi kuhustler nemakumbo chete hakusi kuhustler nemakumbo chete kuhustler unohustler nezvese ndozvinosangana nevanhu vakasiyana-siyana mukuhustling umu ndomaunoita maconnections imomo ekuti uraiti kana zvinhu zvangu zvikangwavha kana munhu akandijuta ndobatawo vanhu vanondigadzisira munhu apa pakadai ndoda unotosangana especially muSA unosangana nemaconnections SAY because you need them kana uri hustler you need them pane pakuti mari dzako unogona kujutwa bhegi rakareba you need people who go and spend pamasport paground unotoita macontacts ese macontacts ese unenge unawo mufoni unenge unawo kuyobvu kwakadaitambira pamwana chinda kwakaguyubvu handingazotaurika every detail nokuti nzeve nyika inenge yakateerera kwataitotambira yobvu kwane zvaitoitika ikokuya madangerous places kaya yekuti hakungoendwi but maiona tichirasa muko chitamba live chisiko chidini hakungoendwi hakungoitwi izvo zvataita kana usiri mugari wema unoti ndiri pabhesi ndo pane vanhu vacho ndo pane timu racho ndo panotodzwa masports pane zvinenge zvichitoitika andimona saka timu SA please penetrate into this hustling thing pindai you can never
know if you're a hustler if you don't try. Andika, if you don't try, haungazivi kuti uri hustler ikati hausi hustler. Try hustling. Taka uri pabasa ipapo uone kuti zviri kufamba sei. Kana une mari yako ukambota hustling kudhaya, take a risk, my sister. Your risk can pay off big time. Take a risk. Hamurambidzo kutsvaga mafamu ekurenda muSouth Africa. Hakuna munhu anokurambidza. Hakuna anokurambidza. Ndine mwana ari pano padialysis panapa Niki. Niki anotore mafamu mahombe chawanorenda kuSouth Africa kwachimurumwa chavachirima. Apa kamusalad sei? Yellow bone. Tukaona chikutumira paprika inenge iri mumunda make so unoti ya achisaplaya kumashops akudya pane ane zvinguruve why ane why muSA hakuna nokurambidza because you are legal, muri munyika zviri legal. Ndakuencourage guys, grab the bull by its own, mupinde mazviri. Andika guys, thank you very much tambotanda. Andika tosangana zvakare muchikamu chinotevera kusura nguva. Naiwe Kim, wakangoti kwindi uri padenga papo kwakanaka. Tosangana zvakare kusura mangwana. Andika guys, Mwari akuitire zvakanaka. God bless you. Murira Andika signing out.